Toda kuparidza nhasi pamusoro pevhangeri inonzi Ekron. Ingoti kunare pasaidi pako Ekron. Ekroni, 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 Ekron. Chapter 1. Chapter 1 ya 2 Kings verse 1. 2 Kings chapter 1 verse 1. Iungekanganiswe 2 Kings 1:1. 2 Kings 1:1. Aunga kangano. Inonzi Ekron vhangeri yandinayo. Yes. Zvino vaMoabhi vakamukira vaIsraeri. VaMoabhi vakangofuma one day vachiti hatirwei navaIsraeri. Shure kwokufa kwaAhabhi. Ahabhi wakanga afa. Zvino Ahazia mirai makadaro. Pane history inoda kutsanangurwa. Ikasabatwa iyoyo munhu anogona kuziva saka Ahabhi ndiani, saka akanga afa sei, saka vaIsraeri, saka zvakazofamba sei. Nyika inonzi Moabhi inyika yakanga iri muvakidzani weIsraeri. Israel inyika yaita go through a lot of political transformations. Abraham ndiye akapiwa Israeri naMwari. Akanga azvarwa nemurume ainzi Tera, wakanga ari muzukuru waNoa wechi9, nekuti Abraham ndewechi10 kubva pana Noa. Teerera kwazvo, pane nhau yakakosha ipapo. Saka Abraham zvaakanga azvarwa naNoa, asi akanga azvarwa kubva pana Shemu, nekuti Noa akanga abereka vana vatatu. Wakanga abereka Shemu, Hamu naJafeti. Saka pachapter 9 panotaurwa nhau yekudhakwa kwaNoa, kuti wakazobika doro ndokubva adhakwa, ndokubva ashama akabvisa hembe. Saka Hamu unonzi wakaona baba vanga vakatovata zvavo vakadhakwa, ndobva aseka. Ndokunoudza Shemu naJafeti akati mudhara akaita sei? Akadhakwa, mudhara hana musoro. Ndokubva Shemu ati ko unorwara here Noa? Hamu unodarirei? Haleluya. Saka iri pachapter 9 inotangira kubva pavhesi ya17, ndo panotangira nhau yekudhakwa kwaNoa. Saka zvinonzi Shemu naJafeti vakabatirana gumbezi, ndokupinda mama makarara Noa, so ndokumufukidza nemanhende shure, vachiti terege kuona kusapfeka kwani kwababa. Noa ndo paanonzi akazomuka paudhakwa ihwohwo. Bhaibheri rakarekodha kudhakwa kwaNoa. Ndobva ati zvinonzi wakaziva kuti wakanga asekwa naHamu. Ndokubva Noa ati ngavatukwe vana vani? Vana vaHamu. Zvikanzi Jafeti ngaakomborerwe, Shemu ngaakomborerwe, Kenani uchava muranda waShemu naJafeti. Anonzi Kenani mwana waHamu ndiro dangwe rani? raHamu. Saka vana vari vatatu, Shemu, Hamu naJafeti, aive mukuru akanga ari Shemu. Shemu, Shem, ndivo sekuru vaAbhurahamu. Shemu wakabereka mukomana anonzi Afraxad, ndobva kwazoberekwa Sala, ndobva kwaberekwa Ebha, ndobva kwaberekwa Reu, ndobva kwaberekwa Pelegi, ndobva kwaberekwa anonzi Seragi, ndobva kwaberekwa Nao ndivo baba vaTera. Tera ndivo baba vaAbhurahamu. Saka Abhurahamu akazoberekawo vana vatatu, akabereka wokutanga ndobva amutumidza zita rababa wake Nao. Saka dangwe raTera rinonzi Nao. Iye Tera ari mwana waNao, mwana waSeragi, mwana waPelegi, mwana waReu, mwana waEbha, mwana waSala, mwana waAfraxad, mwana waShemu. Saka Abraham aberekwa kudaro. Tera unoratidza kuti handizive kuti zvii zvakaitika nekuti hazvimo muBhaibheri, but chatinongoziva ndechekuti Shemu akabereka dzinza rinozoti pani Abraham. Uyu Kenani uyu mwana waHamu
ndiye akazobereka Kushi. Kushi ndiye muridzi weEgypt. Egypt inonzi Egypt and Kushi, mwana wa Kenani, mwana wa Hamu, mwana wa Noa. Ndo panobva Egypt, ndo panobva Libya, ndo panobva Ethiopia. Pavana ivavo vanhu zvavo vaKenani nevaJafeti, ipapapo ndo pavakabva iyo baba. Saka Kushi ndiye akazobereka nemukadzi wake ainzi Semiramisi, akabereka mwana anonzi Nimrod. Nimrod ndo wakanga achinzi waive muvhimi wavanhu, kutoti Nimrod kuti hunter of men, murume wokuuraya vanhu, ndo zvinoreva kuti Nimrod. Ndokubva apesana naMwari amene kuti zvinhu zvavakaburana, but Bhaibheri rinobuda pachena kuti Nimrod anga asina kukwana, anga asiri munhu kwaye. Nimrod mwana wa Kushi, mwana wa Kenani, mwana wa Hamu. Ndobva Kushi afa, ndobva Nimrod aroora amai vake, ndobva aroora mama vake Semiramisi, ndobva vabereka mwana achitumidzwa zita rekunzani Tamuzi. Ndobva vavaka guta reBhabhiloni, ndiyo language, the oldest language under the sun, the Chaldean language, Chikaradhiya. But yanga isati yakunzi Babylon, yainzi the heir of the Chaldees. Nation rinoti Uri yavakaradhiya, ndo yanga ya present day Babylon. Saka atizive kuti Tera baba vaAbhurahamu chakavapinza muUri yavakaradhiya chii. But what we know from Genesis 11 ndechekuti Tera baba vaAbhurahamu vakapfirwa nemukadzi vachiri kugara muUri yavakaradhiya, zvichireva kuti Tera baba vaAbhurahamu mwana wanawo werudzi rwaShemu akanogara munyika yaNimrod werudzi rwaHamu. Chanzuka zviritaura regai ndidzokorodze, ndichadzokodza kwete zvese zvatataura, ndichadzokodza zvadapedzisira kutaura iyo baba. Ndatidi vana vanova vanhu vatatu, Shemu, Hamu naJafeti. Abhurahamu anobva kuna Hamu. Chapter 11 yaGenesis inotaura kubuda kwa Tera baba vaAbhurahamu, vachibuda muUri yavakaradhiya vachiuya kuno kwaona zonzi vakanogara paHarani, zvichireva kuti muUri yavakaradhiya iguta raNimrod raakagara mushure mekunge makwafa baba vake Kushi akaroora mai vake Semiramisi. Ndo makatangwa Bhaalizimu, kunamatwa kwezuva zvakatangirwa muBhabhiloni. Nanhasi vanhu vanonamata zuva, kusvikira muZimbabwe muno muzuva rinonamatwa, zvichada kuzoparidzwawo rimwe zuva iri. Saka Tera akabuda muUri yavakaradhiya, ndo makaberekerwa Abhurahamu, asi ainzi Abhuramu mazuva iwayo. Sarai mukadzi waAbhuramu akazochinjwa zita akanzi Sara, aitove mwana waTera, changa chakasiyana ndanamai vavo, zvokuti Abhuramu achiroora Sarai akaroora sisi vake, same father different mothers. Saka zvinoratidza pachena kuti Harani munin'ina waAbhuramu baba vaLoti vakafa. Abhuramu naTera vabuda muUri yavakaradhiya vachiuya kuHarani. Saka zvinoreva kuti pavakazonogara muHarani, Tera akarangarira rufu rwamwana wake Harani, ndokubva apa nzvimbo yaari kugara zita remushakabvu Harani baba vaLoti. Saka kuti Harani izita rani rababa vaLoti munin'ina waAbhurahamu, dangwe rainzi Nawo. Saka Abhurahamu akatozvarirwa muUri yavakaradhiya akatombokurira ikoko, zvichireva kuti Abhurahamu akatebheka ari n'anga, nekuti muUri yavakaradhiya hauraramemo kana usiri n'anga. Abhurahamu chikaradhiya ichitaura. Ko Abhurahamu washayawo nyika yako yekugara seiko zvauriwe mwana we akaropafadzwa Shemu? Uyu Hamu uyu abereka Nimrodi avaka URI yavakaradhiya akatukwa kawo, sei akakomborerwa achiraramira munyika yaakatukwa. Chapter 12 yaGenesis, Mwari unobva adzoka kuna Abhurahamu mushure mekunge kwafiwa naTera. Tera akafa aine 105 years. Zvikanzi naMwari buda munyika yawakurira,
ndikuendese kunyika ichave nyika yako. Zviri kunzwika? Abrahamu ndokubva ati kuna Loti mfana wake, mfana uri mwana wemunin'ina wangu, ngatibude itese Mwari ati tifambe tiende kunyika yachandipa. Ndokubva vabuda muHarani vari vaviri, Abrahamu na Loti achiteera bamudiki. Ndobva vanopinda muKenani. Yatiri kuti Kenani izita remunhu, izita rasekuru vaNimrodi. Kwanga achibva Abrahamu kuuri yavaKaradhiyawo kuna Nimrodi muzukuru waKenani, ari kuendeswa naMwari kuKenani futi, kunogara warudzi rwaHamu. Havana kupiwa nzvimbo yaShemu. Shemu anoshaya nzvimbo seiko? Saka Kenani iri kunzi naMwari, ndichakupai venyika yako. Yaitove nyika yemwana waHamu pavana vaNoa. Saka Mwari achida kuipa Abrahamu, aireplacea mwana waHamu achiisa mwana waShemu. Kusati sawa mazuva aNoa. Ngatukwe Kenani uchava muranda waHamu. Una muzviziva. Mwari paakati ngatukwe Kenani, aitotaura kuti Kenani ndichamubvisa ndoisa worudzi rwaHamu. Saka Abrahamu achibuda muHarani achienda kuKenani, ainopozesa nzvimbo yaKenani. Akanga atukirwa baba vake. Vakanga vaona baba vakashama, muso vakanga vadhakwa. Mwari haana zvipande zvinorova, anozvisquare chete, kunyange kusvika kumberi zvakadini. Anga ine chipande naHamu chakazozadziswa mumazuva aKenani. Saka kana muchiti kuKenani, nokuti nyika yaKenani mwana waHamu anova ndiye gotwe raNoa. Pavana vatatu vaNoa, Shemu, Hamu naJafeti. Actually Hamu anga ari wechipiri, anga ari werugotwe ndiJafeti. Saka pataverenga pati Ahabhi mambo weIsraeri wakanga afa. Saka ndataura zvese izvi kuti tigozoona kuti tazoona Israeri rini isu tichitanga tiine nyika yakanga yapiwa Abrahamu. Ukatarisa nyika yePalestine, nyika yeIsraeri, ukatarisa Jordan, ukatarisa Cyprus, part of Egypt, part of Syria, nyika dzese idzodzidzi dzainge dziri nzvimbo yakapiwa Abrahamu naMwari ari 1. Nyika yakapiwa Abrahamu ari 1 naMwari ine 7 mapresidents kutaura kuno. Yakapiwa Abrahamu ari 1 naMwari, anga asiri president, aingovewo mufesi waMwari. Saka Abrahamu akanopinda muKenani. But Genesis 12 verse 7 Mwari anoti nyika iyi ndichaipa kumwana wako. Abrahamu haana kuipiwa, yakanga yanzi ichapiwa mwana wake. Ndokusaka Isaka akazosara ari muKenani pakazofiwa naAbrahamu paGenesis 25, kana kuti akanga achinjwa zita rekunzi Abrahamu. Saka Isaac asara achigara mazuva akanga akuda kufiwa naAbrahamu paGenesis 24. Akatora Eliezer muranda wake akaberekerwa mbamake, azvarwa nemuranda wake akanga atorwa kuDamascus kuSyria, ndobva adzokera kuMesopotamia. Iya yainzi Harania, yakanga yachinjwa zita yakunzi chi Mesopotamia. Nekuti pakabuda Loti naAbrahamu kwakasara Naho. Muchiri kuzvirangarira? Naho mukoma waAbrahamu akanga ari dangwe raTera, ndiye akasara achigara muHarani yakazonzi yaMesopotamia. Abrahamu akabuda naLoti vakazoparadzana. Paya pakazoendwa naLoti kuSodhomu, uye achidzoka kuno. Loti achinopinda muSodhomu, ndobva ngirozi mbiri dzazouya dzikadhistroya chiSodhomu paGenesis 19. Ndobva Loti abuda ine vakadzi vatatu, mukadzi wake nevakunda vake vaviri. Mukadzi akachinja akaita churu chemunyu, ndobva akumbira ngirozi, zvikanzi kwadoka handichagona kuramba ndichitiza, nditenderei ndinozororera paZoari. Pakanopinda Loti. Usiku ihwo vana vake vasikana vachibva vadhakiswa Noa, ndobva vati baba wedu zvavasara vasisina mukadzi, vakafa vasina mwana, dzinza rababa wedu rinorova, ngatirare ina baba. Ndobva vakunda vaNoa varara naLoti, vakunda vaLoti vakarara naLoti. Wechi wokutanga ndiye akazobereka mwana anonzi chi Moab. Saka pari kunzi nevhesi yataverenga vaIsraeri vaida kurwa nevaMoab. Mwana uyu waLoti akaberekwa naLoti nemwanasikana wake. Mazuva akabuda muSodhomu neGomora. Zviri kunzika zvandiri kutaura?
saka yakabva yangoita nyika yezvinyangadzo muMoabhi. Hanzvadzi yaivata nehanzvadzi komana, amai vachivata nemwanakomana, baba vachivata nemwanasikana wavo. Saka yanga iri muvengi waMwari. Nyika yeMoabhi inotori nyika yakabva pana Shemu. NdaMoabhi mwana azvarwa naLoti nemwanasikana wake muzuva rakafa mukadzi wake vachibuda Sodhomu. Haleluya. Zviri paGenesis 19 zvandataura izvi. Saka Isaka ndokubva anotorerwa Ribheka kuMesopotamia, iye ari muKenani maakanga apinda aparadzana naLoti abuda paHarani yakazenge yaMesopotamia. Elieza achipinda ndokunotora Ribheka. Ribheka ndokubva mukadzi waIsaka. Ribheka akanga abva kupi akazvarwa nani? Ribheka kana achitarisa Isaka anofanira kuti kuna Isaac bamudiki. Ndokuti baba vaRibheka vanonzi Bhetueri. Bhetueri akanga ine vana vakawanda, but vanonyanya kubuda muBhaibheri ndiRibheka naLabhani. Uyewo kuzogara paDhanaramu ndiye anga ari tsano vaIsaac. But Bhetueri mwana wanawo ndinodangura nawo. Saka Elieza akanzi naAbharamu bata achidya paGenesis 24, upike naMwari kuti autorere mwanasikana wangu mukadzi pakati pevaKenani. Uchadzokera Mesopotamia unditorere mwana pakati pehama dzangu acharoorwa naIsaka. Saka Elieza achipinda muMesopotamia akanotora Ribheka mbamani maBhetueri. Bhetueri dangura nawo kuti aite mukadzi waIsaka. Ndobva zvafanana. Abharamu akaroora Sara hanzvadzi yake, Isaka akaroora mwana womukoma wake. Ribheka akaona Isaka anoti bamudiki, nekuti Bhetueri mukoma waIsaac, idangwera nawo Isaka mwanakomana waAbharamu. Saka ndokubva Ribheka aroorwa kana Isaka abva kwaBhetueri. Ndokubva Ribheka wanzi anga asingazvare paGenesis 25. Isaka akamukumbirira kuna Mwari kuti abereke abate pamuviri. Ndobva Ribheka atakura pamuviri. Ndobva pamuviri paRibheka panetsa. Mwari akati mudumbu mune vatwinzi. Mukuru achavembera ndomudiki. Yakazodudzirwa naPauro pa9 dzavaroma. Vachizvarwa vari vaviri, mukuru akaberekwa aine mvere. Zvikanzi murume uyu ane mvere ngaatumidzwe Esau, kuti Esau kuti murume wemvere. Mudiki wacho ndokubuda akabata chitsitsinho chemukoma wake. Zvikanzi murume uyu akaganhira munyengeri, ada kutora udangwe. Zvikanzi ngaanzi Jakobho. Saka kuti Jakobho kuti munyengeri, kuti tsotsi. Vazvarwa vari vaviri. Vazvarwa vari vaviri. Ndokubva Jakobho wazotora ropafadzo. Ndobva anzi naIsaka chimhanya unourayiwa nemukoma wako Esau. Enda kupadhanira mukwatsano kwaLabhani hanzvadzi yaRibheka. Ndokwaakanyorowa Rachel naLeah. Ndobva paberekwa the 12 patriarchs vachibva pavakadzi 4. Nekuti Jakobho akazoberoora vakadzi vaviri, akaroora mukoma naLeah anga ine mazisa akabwada, naRachel wanga akanaka. But Rachel haana kubereka vana vakawanda, akangobereka vanakomana vaviri, Josefa naBhenji. Akabereka vanakomana vakawanda, ndiLeah akabereka 6. Vamwe 4 vakaberekwa nevarandakadzi vavo. Akanga ine murandakadzi ainzi Zilpa, akanga ari Leah. Rachel akanga aine murandakadzi ainzi Bilha, ndokukaberekwa naDhani naNafutali ikoko, ndokwavakazvarwa. Ndobva vaita vanakomana vangani? 12. Saka Isaka achifa inobva yachinjwa zita, nekuti achibva kupadhanaramu kwaakanga aita 21 years ari Jakobho, achidzoka kuti adzoke kuKenani kwaakanga atiza pfumo raEsau mukoma wake. Akapfuura nepaMount Seir, panonzi paMount Seir paigara Esau. Ndobva apfuura ipapo, ndobva apinda muKenani. Asi asati asvika paMount Seir akasangana nemutumwa, ndokubva achema zvikuru. Paya panonzi Jakobho akarwa nemutumwa akakunda paya paya. Haana kumborwa mufunge, hamutoverengi zvenyu Bhaibheri, saka muchifunga kuti akarwa. Kunyange chapter 31 yaGenesis ichiti akarwa nemutumwa akakunda, chaive chirawe chakazodudzirwa pa12:4 dzaHosea. Tingade kuti iverengwe vhesi iyoyo tinzwe kuti akarwa sei nemutumwa Jakobho. Zvakatozodudzirwa nemuprofita kuti no, hakuna munhu anorwa nengirozi, munopeka here imi? Ilangweji yaMwari yaitaurwa. Saka vakaimba handikusiyei kusvikira mandiropafadza, hanzi iye Jakobho wakaita mutsimba nemutumwa waMwari. Iwe bvunza Zakaraya pachapter 1 yaRuka apa, akangonzi nemutumwa hauchataura, hana kubatwa, kuda kuburitsa muromo, so kushama muromo, voice hakusisina, can't get. Kwakutosvika kumukadzi wake zvikati
mukadzi akati ndiani auya zvikanzi kuti kumurume wangu haachataura indava. Mukadzi akati ndinoita mwana ndachembera kuda zvikanzi unovharwa futi kana kudaro. Iyo yekuti hatiite mwana ndo yandavharirwa ibva watonyarara. But Gabriel haana kubata muromo waZakaraya, akangonza hauchataura. Vakatarisana so voice rikatsakatika. Saka unofunga kuti munhu anodya sadza angarwe nengirozi akakunda ngirozi. Inzwai kuti anoti kudii Hosea ndiye akaiudzwa yakaitika tangire pavhesi 2. Ishe une gakava naJudhawo. Ishe une gakava naJudha. Ucharova Jakobho pamusoro penzira dzake. Ishe unoda kuzvindikita Jakobho pamusoro pezvakaipa zvake. Achaitwa sei Jakobho? Uchamuripira pamusoro pezvaakaita. Jakobho ucharipirwa mhosva dzake dzaakaita dzaakuda kuliswa naHosea, mhosva dzaJakobho. Muchizvaro ari mudumbu Jakobho ndo mhosva dzake idzi. Wakabata chitsitsino chomukuru wake. Akabata chitsitsino chemukoma wake ndo mhosva yaJakobho yekutanga. Iwe ukaidudzire vhakeri ukaitsana kure. Inzwa shamwari, ida kutozoparidzwa tofuka toiparidza Friday inonzi mhosva yaJakobho yekuti akabatire izvi chitsitsino chemukoma wake. But pakanyorwa naHosea Jakobho anga ane more than 700 years afa. Asi Hosea achinyora uri kuti Ishe ucharova Jakobho pamusoro pemhosva dzake. Kari mudumbu kakabata tsoka dzamukoma ukarova akafa Jakobho. Zvikadzi mudzizive kana mukakura dzichadudzirwa vhangeri idzodzo dzadzinodudzirwa. Ndo mhosva yake yekutanga Jakobho akabata itsitsino chawisawo vari mudumbu. Ko yechipiri ava nesimba romurume wakaita mitsimba naMwari. Hanzi ava nesimba remurume Jakobho akaita mitsimba naMwari. Ndo yekurwa kwake kana Mwari iya yekudzakarwa nemutumwa. Yes. Zviro kwazvo wakaita mitsimba nomutumwa akakunda. Hanzi Jakobho chokwadi akaita mitsimba nemutumwa akakunda. Vakaita judo here kana tag of war kana karate. Vakarwa sei nai Hosea? Ndiwo waudzwa nyaya iyi. Wakachema akamunyengetera. Zvikanzi ndo marwiro akaita. Aichema. Mutumwa akati warwa neni watokunda. Ndo marwiro akaitwa naJakobho. Jakobho akachema. Ibhombe raJesu maoko. Saka aikone kuona vhesi 1 motokomboza kambo. Ibotendeuka imudzidziswe shoko raMwari. Hakuna munhu angarwe nemutumwa. Ende unoverenga 10 dzaDhanieri. Dhanieri anoti Gabriel achitaura neni ndakanzwa kufa kuchitanga kupinda mandiri. Ndikawira pasi ndikaita sendakafa. Wanga warohwa here nebonza zvikati kala kungotanga kutaura chete. Kufurwa takarwa kutoya. Zvikatozozvi naGabriel usafe muka usipe. Kongirozi divinity ka. Ayoti Johani paanoti ndakaona mutumwa ndikada kuti ndimunamate kwaive kutamba here. Unoita stupid dzikauya kirozi kwete dzenyu dzamuri kutora mafoto idzi. Aya matoka muri kutoita zvenyu photoshop aya. Kirozi imwe yakanzi naManoa munonzane zvikanzokurova unotibvunza zita rangu wakabhora zita rangu richitaurwa. Handiti zita rangu isecret. Manoa akati ita zvizinira kupi kuti zita renyu haritaurwi. Tati sezvo mauya ka mutudze zita renyu kuti tizoziva kuti ndiani akauya. Zvikati izvozvo zvekuda zita rangu imhosva. Manoa sorry alright. Zvikanzi ndandati nditoreka mbudzi ndikubikire. Zvikanzi kwana Manoa handidye zvinhu zvakadaro mani. Ipapo Manoa anga asingaziva kuti ingirozi. Aifunga kuti is a prophet. Verenga Judges 13. Zvikanzi saka ndokupe ichi mazove varamba ndaichida kusida. Zvikanzi zvakusida ndokuzvambura handidye zvese izvozvo. Saka ndine kambudzi ndokupa isei kambudzi. Zvikanzi kauraye. Ndobva auraya Manoa ndobva auya naye. Zvikanzi muda kugocherwa here toita chii? Toita gochigochi here. Zvikanzi kwana besa moto apa. Chisa nyama yacho usavhiye ingodimbura bedzi.
nakadaro nedehwe racho usasvine matumbu zvese isa pamusoro pemoto. Ano akati kudya rudziko kadai handiti zvinoda kusvinwa matumbu. Ndo panonzi mutumwa akaita zvinodadisa. Nyama yangu iswa pamoto hutsi uchipwititika so zvikanzi nemutumwa ndakwenda. Mano akati kupi zvikadzi kwadapi kwakutopinda so mumoto imomo ndobva apinda mutsi ta kuenda kudenga. Mano ndobva zvambara zvikanzi tinofa Mwari anotiuraya tinotofa. Adzimai vake ndo vakatozomunyengetedza zvikanzi hatife tanzi tinobereka mwana kana tafa tinobereka mwana tafa here. Mungana manoye bari zvinenge zvine uye anotuma mutumwa akadai tinofa kana mutumwa. Hapana zvaakabveka aitwa kungopinda mumoto. Manoa akati tinoita sei? Ndopaungafunga kuti munhu angaite judho nemutumwa here. These are spirits, mangirozi, they are spirits. And because they are spirits, they take various forms. No, tora mutumwa ukafunga kutoona katsuro. Saka uchiona zvichinzi mutumwa akaonekwa naMozisi. Saka Sabha haana kuzviziva. Sabha siteni magaji. Chipchinda chiye chinenge chinorova muzii chaiwo. Uza ukaimbirwa nevanhu vasina vhangeriso. Hanzi gwenzi rinopfuta pasina moto. Harisi gwenzi raipfuta. Mutumwa. Moto uyo wakaonekwa naMozisi uchipfuta mugwenzi uyo. Igirozi yo yaya. Girozi inotora chero fomu yayada. Unogona kusangana nengirozi ukatoti pakadii. Ikati tazwera. Uchichoka soona hapana munhu ukatanga kunotiza so ndaona chiboko izvo mutumwa. Verenga ika Exodus 3 kuti gwenzi raipfuta mutumwa harisi gwenzi raipfuta. Munoverenga muchimhanya. Ndodambudziko ramina. Mozisi akaita sei? Zvino Mozisi wakanga achifudza makwai aJetro. Mukarabhwa wake muprista weMidhiani. Mukara wake muprista weMidhiani. Akaisa makwai ake pamberi pake. Akaisa makwai mberi murenje. Akatarisana negomo raMwari, gomo reHorebhi. Akasvika kugomo raMwari rinonzi Horebhi. Chii chakazoitika? Ipapo mutumwa waShe akazviratidza kwaari mumurazvo womoto pakati pegwenzi. Wazvidzwawo. Ndiani akazviratidza kwaari? Mutumwa anoita take any form. Zvoti dai akangoita pfungwa yekuti pamwe ndaona moto akauya nechiwayi chizere mhandiri dzisingaibvi aishama kuti kumoti haupisise kana pani. They are just forms which are taken by spiritual bodies. Saka patiri kuti Israeri iri kunzi Ahabhi mambo weIsraeri akanga afa. Asi Israeri vaMoabhi vakaenda kuhondo nevaIsraeri. Nhau iri kutaurwa ndeyekuti chakazosaka Kenani ichinzi Israeri inhau yekuti paakaonana nemutumwa Jakobho akabva anzi unonzani? Zvikanzi inonzi Jakobho. Zvikanzi zita rako harisi right, uri mbavha. But kunoku munhu akanzi Jakobho tinototi it's a biblical name. Vabereki vedu vanongoti chero wedhi riri muBhaibheri rakanaka, asi rekuti Satani ririmo hakuna atambotumidza mwana wake kuti Satani. Kunyatsoziva kuti kunyange riri muBhaibheri nderamambara. Saka vanhu vazhinji vakapa vana vavo mazita ari muBhaibheri vakatovaparira mhaka. Kana uchitonzi Jacob izvezvi unotonzi mbavha. Saka haisi mhosva yako, usagumbuke. Asi hatingarege kukutaurira chokwadi nekuti iwe une zita racho. Zviri kunzwika? Mwari akati wakunzi Israeri, zvichireva kuti baba wemarudzi. Saka Kenani yakazochinjwa zita yakazonzi chii? Israeri. Nekuda kwaIsraeri aigara muKenani. Ndobva vazobuda vakatevera Josefa mazuva enzara. Ndobva vazoburitswa futi muIjipita vakadzokera kupi? kuKenani. Zita riya rekunzi Israeri rakatsakatika nokuti Israeri wacho akanga abva kuIsraeri akaenda kuIjipita. Saka vaKenani vakatanga futi kumultiplya kusvikira vatozokura ukazoita vana vainzi vana Anaki vanga vaine zvigunwe 6 maoko. Dziri mita 3 meters tall. Vava vakakura vana vaAnaki.
ndobva vanoburiswa futi pavakaurayiwa nevaisraeri, ndobva vagara muisraeri. Ndobva Sauro mambo waIsraeri atonga iri nyika imwe chete yainzi nyika yaIsraeri, nyika yaIsraeri, nyika yaIsraeri. Sauro mwana waKishi ndokubva afa. Mwari akamubvisa ndokubva ati ndawana murume ari pamwoyo pangu, ndokubva aisa Dhavhidhi mwana waJese. Haleluya. Dhavhidhi ari mwana waJese, Mwari akanga aita transaction inoshamisa yandichaparidza zvakare, inotonzi the Rakabi transaction. Muzondirangaridza vhangeri inofanira kuzoiparidza. Nekuti vakomana vachibva kuEgypt vakazondopinda muJeriko. Vapinda muJeriko, vasori vakanga vatumwa naJoshua vakaponeswa naJoshua paruoko rwamambo weJeriko aivatsvaga kuti avauraye. Vakavigwa pamusoro pemba, vakazoputirwa pamadziro vachibva vaita chibvumirano naRakabi nzenza yemuJeriko. Kuti kana maakuya kuzoparadza Jeriko, ndiitirei ngoni ini neveimba yangu. So chokwadi Joshua achiparadza Jeriko akararamisa Rakabi. Rakabi ndokubva kwatorwa murume ainzi Salmoni wakanga ari weimba yaJudha abva pana Farezi. NdaJudha wakanga aberekerwa matwinzi naTama aimbova mukadzi waEra, pakaberekwa Farezi naZara. Farezi ndiye anga ari tateguru waSalmoni ari kubva kuEgypt achinopinda muJeriko, so ari munhu weimba yavaIsraeri. Ndokubva aroora Rakabi chifeve chemuJeriko, zvichireva kuti muJudha akaroora muHedheni, ndamuJeriko maigara vaHedheni. Ndobva Rakabi abereka mwana anonzi Boazi. Boazi ndokubva aroora Rute wekuMoabhi, kwataa tichiti mwana waShemu ari kunzi Moabhi. Zviri kunzwika? Ndobva Rute wekuMoabhi aroorwa nani? naBoazi. Boazi ndokubva aberekerwa mwana anonzi Obhedhi naRute. Obhedhi ndiye akazozvara Jese. Jese vachibva vaita baba vanhu vaDhavhidhi. Ndiye akazotonga Israeri after Sauro wafa. Dhavhidhi achifa ndokubva Solomoni mwana wake akanga azvarwa naBhatishebha akabenga ari mukadzi waUria muHiti parufu rwaUria. Ndokubva Solomoni atonga. Mwari akakudza Solomoni akamupa uchenjeri akaita mukurumbira kusvikira avhiringidzwa nemabhebhi. Ndobva anotora mhenya dzepaSaidhoni, ndobva anotora mhenya dzepaAmoni, ndobva anotora simbi dzepaMoabhi. Vakadzi vaya vachipinda muIsraeri varoorwa naSolomoni vakauya nevamwari vavo. Zvinonzi Solomoni pachapter 11 yaFirst Kings wakaita zvinyangadzo, wakanamata zvifananidzo zvekuAmoni. KuAmoni kwainamatwa vanamwari vaviri, kwainamatwa Moleki naMilkomu, akavanamata vese. Solomoni akaroora vakadzi vekuSaidhoni, akanamatiswa Ashtoreti mwari womuSaidhoni. Solomoni akaroora vakadzi vekuMoabhi, akanamatiswa Chemoshi mwari wekuMoabhi. Zvaitika izvozvo Mwari achibva agumbuka Mwari ndokubva ati kana wafa mfana nyika ino haicharamba iri nyika 1, da kuisplita dzive nyika 2 nekuda kwezvifananidzo zvaunza munyika muno. Rimwe zuva Jerobhoamu mwana waNebhati aive komanda wehondo yaSolomoni akanga atenga robho yake yepepo nyowani achifamba ndokusangana naprofeti Ahija. Profeti Ahija ndokubva vamhanya pana Jerobhoamu ndokunobata gemenzi raJerobhoamu, ndobva vamukurura, ndobva varibvarura kuita 12 mapisi pavakanda pasi. Jerobhoamu akati handingapopotere hebhe, pane zviri kuitika. Zvikanzi chii muprofita? Zvikanzi nhonga mapisi auri kuda. Jerobhoamu akati what? Zvikanzi nhonga mapisi auri kuda pahembe yako. Ndobva Jerobhoamu atora 10 mapisi ndobva abata kudai. Zvikanzi zvanzi naMwari wehondo, tadivhaidha nyika ino into 2. Remember Israel ine 12 tribes kubva kuna Rubheni kusvika kuna Benjamin. Zvikanzi 10 mapisa watora i10 tribes dzawatora. Kana 10 wako Solomoni afa uchatonga 10 out of 12. Mwana wake Rehobhoamu achatonga Judha naBenjamin. Solomoni achizvinzwa akati batai Jerobhoamu ndimuuraye. Ndobva amhanya ndobva apinda muEgypt. Solomoni achifa Jerobhoamu ndobva adzoka ndokutanga kutonga 12 tribes, 10 tribes of Israel. Rehobhoamu mwana waSolomoni ndobva atonga 2. Saka kwaiti kuIsraeri kwaive ne10 tribes, kuJudha kwaive ne2. Aitonga Israeri ainzi Jerobhoamu, aitonga Judha ainzi chi? Rehobhoamu.
Saka kubva ipapo ndo pakatanga nyika mbiri dzinozonzi maSamaria neMajudha hazvidyidzani. Samaria rakazoita guta guru reIsraeri, Jerusalema rikaita guta guru reJudha. Saka after 4 generations dzemhuri yaJerobhoamu mwana waNebhati akaburana naMwari, ndobva Mwari amubvisa, ndobva kwazotongwa nemurume ainzi Omri. Omri ndiye akazvara Ahabhi, akati achitanga kutonga Israeri kuSamaria akabva anotora Jezebheri akanga ari mukunda wamambo Ethbaal vaitonga Sidon. Saka mazuva ari kunzi Ahabhi akanga afa, dzanga dzava nyika mbiri, Israeri neJudha. Zviri kunzika zvandiri kutaura? Jerobhoamu mwana waNebhati ndobva aumba zvimhuru zviviri, chimwe ndobva isa paDhani, chimwe bva chaiswa paBheteri, zvikanzi kuJerusarema kure mungazofamba mukandeta, ngatinamatirei padhuze. Ndopanonzi akatora varume vanga vakazhandukira, vanga vasina kufanira kuita vaprofita, akati uyai ndikupfekedzei makola ewaiti, torai mabhaibheri muye unonyora manotsi, da kuti sehomiletics neexegesis. Ndobva azviita zvimapasta. Ndopakatanga system yeBible College yakatangwa naJerobhoamu mwana waNebhati, achiitira kuti vanhu varege kuti vakaenda kuJerusarema kutemberi vanozopanduka kuti vasatongwe naye, vakanosubmita kuna Rehobhoamu mwana waSolomoni. Zviri kunzika zvandaura? Saka mukaona mina ari kubva kucollege arikuda kutungamirira kuti munamate chimhuru chaJerobhoamu. Saka nekuda kwaJezebheri Ahabhi akaitira Mwari zvakaipa, akauraya vaprofita vaMwari vakawanda, kusara kwe vakanga vavigwa naObhadhaya mapako 2. Ndobva Mwari agumbuka nazvo, pakaurayiwa Nabhoti akanga ari muJeziriri, kusvikira Mwari atuma Elijah mubindu raNabhoti kuudza Ahabhi, pakananzvirwa ropa raNabhoti ndo pachananzvirwa rako. Nekuda kwechiprofita ichocho Mwari wakazotuma Mikaya kuti aprofite kuna Ahabhi, ndobva Ahabhi aenda kuRamoth Gilead kwaakanofira. Saka Ahabhi afa akaurayiwa naMwari nekuda kwokusakudza Mwari kwake. Ndo patinosvika pachapter 1 ya2 Kings. Ndasamaraiza kubva kuna Genesis kusvika pachapter 1 ya2 Kings. Hallelujah. Amen. Chii chakaitika pachapter 1 ya2 Kings? Saka takanga tine nyika mbiri, Israeri ine guta guru reSamaria neJudha rine guta guru reJerusarema. Saka Mwari akapreserva rudzi rwaJudha kubva pamazuva aDhavhidhi kusvikira panouya Jesu. The tribe of Judah was preserved by God, nekuti Mwari aida kuti Jesu kana achizozvarwa panyama abve kurudzi rwaJudha. Yes, saka Solomoni anofa, kubva kwauya mwana wake Rehobhoamu achifa, kwakauya Abhija achifa, kwauya Asa achifa, Jehoshafati, kusvika tasvika kuna Josefa akanga ari murume waMaria, vanga vari foster father vaJesu. Iye Maria wacho mai vaJesu muzukuru waDhavhidhi futi, nekuti Bhatishebha apedza kubereka Solomoni akazobereka mufana waSolomoni anonzi Nathani, ndiye akanga ari tateguru vaMaria amai vaJesu. Josefa anopinda pana Dhavhidhi naSolomoni, Maria anopinda pana Dhavhidhi naNathani, asi vese vari vaviri Solomoni naNathani vaberekerwa Dhavhidhi naBhatishebha. Saka chaiprotectwa naMwari kubva kuna Adhamu kuti mwanakomana agozobva kurudzi rwaDhavhidhi rwaJudha. Judha unopinda muna Jakobho, Jakobho unopinda muna Isaka, Isaka unopinda muna Abrahamu, Abrahamu unopinda muna Tera, Tera unopinda muna Naho, Naho unopinda muna Seraki, Seraki unopinda muna Pelegi, Pelegi unopinda muna Reu, Reu unopinda muna Eba, Eba unopinda muna Sala, Sala unopinda muna Shemu, Shemu unopinda muna Noa, Noa unopinda muna Lameki, Lameki unopinda muna Metusela, Metusela unopinda muna Enoki, Enoki unopinda muna Jaredi, Jaredi unopinda muna Mahalalel, Mahalalel unopinda muna Keinani, Keinani unopinda muna Inosi, Inosi unopinda muna Seti, Seti unopinda muna Adamu, Adamu unopinda muna Mwari, Mwari oramba ari 1. Saka creation inogona kurivheseka. Unogona pane nhau yacho. Mumwe nemwe achipinda muna baba wake.
bobo pita bobo pita bobo kusvika tapinda muna tese adhabho pita muna mwaro sarari chi saka munoi kana mawanda munofunga kuti mungaitire Mwari noise turi tunhu twudiki diki setuma mosquito twomutoileti tuyatu unofiri twaka1 nekagaba kadiki diki kebhegona kusara mutoileti makati zii kutwaenda kumzodza kuti tukaitira katarakata but unofunga kuti kana wane voice sera ndinare unofunga kuti unganetse asi ndiri gamba uri chigamba tikasaparidza tichidai unogona kufila unosvika paona kufila kuti handandimba zoti kana vhangeri haungaritere but handizoba chii chakaitika pachapter 1 ya2 Kings. Zvino vaMoabhi vakamukira vaIsraeri. Saka Moabhi taakumuziva handiti? Israeri taakuiziva handiti? Ahabhi akanga afa. Shure kwokufa kwaAhabhi. Yes. Zvino Ahazia wakanga awira pasi napahwindo yekamuri yake yokumusoro. Ahazia ndo raive dangwe rani raAhabhi. Ahabhi akabereka vana vakawanda. But njataura pamusoro pevatatu. Ahabhi abereka Ahazia. Ahazia ndokubva abereka Ahazia aberekwa ndobva Ahabhi abereka Jehoramu. Ndobva paberekwa musikana ainzi Atalia. Zvikunzika zvandora? Atalia tinomuziva handiti? Nekuti kuJudha kwakazoita Jehoshaphat mwana waAsa ari mwana waAbhiya ari mwana waRehobhoamu ari mwana waSolomoni. Saka Jehoshaphat akaita usawira naAhabhi kusvikira paakazvara mwana akamutumidza mwana zita rekuti chi Jehoshaphat, akatumidza mwana wake zita rekuti Jehoramu achida kuti ape zita rinozonge rakafanana second born yasawira wake. Second born yaAhabhi yainzi Jehoramu, first born yainzi Ahazia. Jehoshaphat achibereka mwana akabva amutumidza zita remwana wani wasawira wake. Saka mwana waJehoshaphat anonzi Jehoramu kufanana second born yaAhabhi. Nekuda kwousawira hwavo hwaisafarirwa naMwari, Jehoramu mwana waJehoshaphat akabva aenda kwaAhabhi ndokunoroora ikoko. Ndobva aroora Atalia mwana waJezebheri naAhabhi. Atalia naJehoramu ndobva vazvara Ahazia. Saka kuJudha kwakuina Jehoramu mwana waJehoshaphat akabereka Ahazia naAtalia. KuIsraeri kwaive naAhazia naJehoramu vana vaJezebheri naAhabhi. Yes. Yaiva paSamaria. PaSamaria ndobva vaigara. Saka akadonha pamba pamusoro tati vhangeri rinonzi kuEkroni kana kuti Ekroni. Ahazia achifamba pamusoro pemba pabhaukoni ndobva atsvedza pamuletusi so ndobva achikoka udyu. Ai ndobva arara pasi ndobva aitwa masaji kusvikira musana wake waakutonetsa akutadza kugara. Akachikoka musana pamusoro pemba achiwaya zvake pamusoro pemba paupstairs. Ahazia akachikoka musana akazoita sei? Akarwara. Akatuma nhume. Ndokubva atuma nhume akati kwavari, akati kudii? Endai munobvunza Bhaari Zebhubhi mwari weEkroni. Apo zvikanzi korosai bhodha muende kuEkroni kuna Bheruzebhabhu, iye anenge anogona zvekuita back to sender. Haleluya, haleluya. Anogona kuita sei? Ozi munhu akakwara even ukagumburwa wangofamba usina bhutsu unoti waroiwa. Endai munoita back to sender kuna madzibaba masango. Saka Ekroni yaitovewo nyika inotozviraramirawo inonamata Bheruzebhabhu aive the god of security and restoration. Ndokutora vakomana veke vemilitary korosai bhodha akomana munobvunza kuti yes, kana ndichapora pakurwara uku. Bvunzai Bheruzebhabhu kuti ndichapora here pakurwara kwangu. Asi mutumwa washe akati kuna Eria muTishipi. Urikuona panzi asi patoshata. Saka vakomana vaifanira kukurosa bhodha vopinda muEkroni vonosvika paSynagogue Church of All Nations vonoinquire kuna Bheruzebhabhu, kwatabva uku rufaro kwamuri. Mambo vakachikoka musana vari kuda kuti muvape anointing oil.
vapore. Saka vakomana vakatoti yese kwakutobuda mumba mamambo ndobva motikari dzatoiswa mafuruteni zvikanzi takutorova pasi takananga kupi. Mwari ndokubva ati kune wake muprofita Elijah the Tishbite, yes, simuka zvikanzi uri kungotamba tsoro panapa, nyika yashati, kune varida kutoenda kuNigeria izvezvizvi, iwe wakagara panapa. Simuka uite sei? kundosangana nenhume dzamambo weSamaria. Sangana nemaasha amambo weSamaria, vakomana vaAhazia, sangana navo. Saka ingoti kunari pasati pako hanzi asangane navo. Ukaona shoko rati simuka zvinotoreva kuti Elijah anga akatogara kana kuti anga akarara, anga asina gravity. Elijah nawe yaitika kuState House ndoyasaka zina Mwari ita sei simuka. Ukaverenga zvakanaka 26:16 dzamabasa hatina nguva, unonzwa Pauro achitaurira mambo Agripa kuti Jesu akazviratidza kwandiri akati, Jesu akati kwandiri, Sauro Sauro unonditambudzirei? Ndikati ndimani ko Ishe? Zvikanzi akati ndini Jesu waunotambudza, simuka. Pauro mazwa ekunzi simuka akaudzwawo musi waakaona Jesu achibwinya akatasva bhiza achienda Damascus kunotambudza chechi yaJesu. Mazwa ekuti simuka haasi kutaura kugara, ari kutaura in action. People who are docile in apathy, vasina zvavari kuita. Nekuti kana usati waponeswa, kana Jesu achida kukutuma so anokuwana wakazorora usina zvauri kuita, wakaora. Saka paunotuma unongo chitonzi uite sezvako usimuke. Saka pari kunzi Elijah simuka, pari kutumwa muranda waKristu kuti asangane nevatumwa. Enda unosangana nevaranda vaAhazia. Yes. Uti kwavari, uti kuvakomana. Saka ndinoda wana amire apo pamuri apo bavudzi jena, mira ipa. Right. Avo ndo mambo Ahazia vari kuState House kwavo. Anditika ukona pana nyaya izvo, imi chimira yapo makatarisa kuno. Saka Isha akataura naElijah kuno zvikanzi mufana urikuona zvaitika panapa, kuna adoenda kuGhana izvi nevada kuenda kuIsrael, vatuna nemajecha iko, simuka. Saka Elijah akasimuka ndobva aenda. Yes, unosangana nevaranda vaAhazia kwakudhumana navo so shamari pamurodi tukuenda kuBherizebhabhu shamari. Yes, asi hapana Mwari here pakati paIsraeri. Saka Elijah akasikosvika zvikanzi zvanzi naMwari wokudenga, muno mubhodha muno munyika muno hamuna Mwari here? Izvo bhodha riri papa, vakomana vabva kwamambo vanoda kutonorikirosa izvezvi vaende kunobvunza Bherizebhabhu mwari weEkroni. Hamuna Mwari here muno muvakomana? Yes, zvomunobvunza Bherizebhabhu mwari weEkroni. Naizvozvo zvanzi naIshe, zvanzi naMwari, haungaburukizve pamubhedha wakwira. dzokerai kuState House munotaurira mambo kuti kutyoka kwako imviro dzekufa. Yes, asi zviro kwazvo uchafa. ndobva Mwari ati unofa. Ahazia uri kufa, hausi kuurayiwa nemusana, ukurayiwa nenhau dzekufunga kuda kukurosa bhodha. Ini ndida kukuuraya. Yes, Eria akabva. saka vakomana vakabva vadzokera, Elijah ndodzokera kudraft yake waendeka kuState House imi dzokerai kuna mambo. Saka vakomana havana kuzokurosa bhodha, vakatenda vakadzokera kupi? Yes, vachisvika kwakakoswa kuti igwe. Yes, Ipapo nhume dzakadzokera kwaari. Iye akati kwavari, kanzi hapana, madzokera amaita hamuna kumbosvika kuNigeria, hamungadai masvika, madzokera murodi, munofira kujereni nhau dzekunyepedza, masvika here? Yes, madzokere iko. madzokere yapfana, ndiri musana uri kurwadza. Ivo vakati kwaari, mumwe murume wakauya akasongana nesu. Handini mazvoona kuti Elijah haana kuvataura zita ravo? Vanhu verudzi vanoti vatumwa naHis Excellency the President Head
of State and Government, Commander-in-Chief and Chancellor of all universities. Africa ukatonga unenge wa America. Mazita ndiye munhu wanesaya. Anenge achaita futi Chancellor of all preschools. President edaya. Kokusiya vamwe vaite. Atsike tinovakepa inini. Apa marodha ana akafa zvokarika. Ndio yako. Ngatisare nazvo. Ozaona wakati ndine degree ukanzi wakakepwa nani unonyara kutaura zita rake. Ndezvo akaita nyika munhu wacho akakukepa so. Ndakakukepwa nemwishasha. Iri kunziri ku Singapore isikuzwa mushe mazuva ano. Right, chinzwa imuntu. Right, amuna kusvika akomana kuEkron. Akomana vakati tasangana nechi mumwe murume. Zvichireva kuti vakagona kuchinjiswa direction asi havana kugona kuti vati munonzani. Hai, pana president akaita varanda vakadaro here. Kuno kuAfrica varanda vapresident kavanodyiwa. But kuIsrael zvisina kudaro. Elijah akati dzokerai munomutaurira zvandiri kutaura zvabva kuna Mwari. Vakatodzoka. Mambo akati murume wacho anonzani. Zvikanzi hatimuzive. Yes, mumwe murume aita sei? Mumwe murume wakauya akasangana nesu. Akati kwatiri. Endai dzokerai kuna mambo wakakutumai. Yes. Muti kwaari. Zvanzi naIshe, asi hapana Mwari here pakati paIsraeri. Zvotuma vanhu kunobvunza Bhaari Zebhubhi mwari weEkroni. Naizvozvo haungaburukizve pamubhedha wakwira. Asi zviro kwazvo uchafa. Yes. Akati kwavari, murume wakauya akasongana nemi akakuudzai mashoko awo wakanga akadini? Since pasina zita rake, taurai sutu yacho yaanga akapfeka. Yes. Vakamupindura vakati, wakanga ari murume wakafuka nguo yemvere, akazvisunga chiuno chake nebhanire reganda. Hakuna munhu aipfeka mupfekere iwayo. Ndiye Elijah chete aiswera nezijasi rine mvere nebhanire reganda. Saka ukangosangana neso waitozoti ameno chakachaya. Amene aruna kuurayiwa naMwari. Because Elijah aiti akangosimuka aitumwa kuti Mwari ada kukuuraya. Zuro ndizuro akataura naAhabhu mukadzi raNabhothi. Akati kuna Elijah, kuna Nabhothi, Mwari ada kukuuraya kuna Ahabhu. Zvanzi pakananzvirwa ropa raNabhothi nembwa ndo pachananzvirwa rako. Aive a prophet of doom. Anga asiri vaprofita vedu vatinava. Vanofamba vachiti zvanzi naMwari, he will bless you double, deeper, by power, by thunder. Elijah anga asingadaro. Aitsiura nyika yatsauka pakurayira kwaMwari. Nguva yese yaisimuka ukanzwa achiprofita Elijah, unonzwa achiti hakusisina mvura iri kunaya for 3.5 years. Ndo zvarehwa naMwari. Anga asina theme yegore, anga ine 3.5 years iri yenzara. Ombera Jesu maoko. Ndo zvanga zvakaita Elijah. Zvekuti ukati makati wamuprofita tikakwizira Elijah apa zvinoramba, meseji dzavo dzinopesana. Ukuzvona? Anga asingataure zvekuguta, aitaura zvekurohwa kwevanhu naMwari wokudenga denga. Saka zvikanzi naAhazia, apana murume wacho haana zita, saka anga akapfeka sei? Zvikanzi anga akapfeka zijasi rine makushe emvere nebhanire reganda muchiuno make. Mambo vakati kudii? Iye akati, ndiye Eria muTishipi. Zvikanzi kana aine ganda, chibhandi cheganda so hakuna mumwe. Irabishi yakauraisa bongo gondo. Chii chakazoitika? Ipapo mambo akatuma kwaari mukuru
wavarume vana 50 ana vanhu vake vana 50. Iye akakwira kwaari akamuwana agere pamusoro pegomo. Anga akagara pamusoro pegomo Elijah. Saka Elijah apa akangonzi ataura chete zvekuti mambo vanoita sei vanofa, igoti mambo vanofa, ikona kumbotaura taura zvakanaka. Elijah akati mambo vanoita sei zvakabva zvanzi namambo endai munomubata. Yes, akati kwaari nhai munhu waMwari. vakomana ndobva vasvika pamusoro pegomo vakaona Elijah akatogara zvake padomboso dzatopedza dzatamirira rufu rwamambo. Vakomana vakati saka Ahazia ndofunga akalava, ndinofanira ita sei, handiti kutsvaga man of God, Bherizebhabhano ane power. Vakomana vakati isa hatisi kuramba, vati ndo zvaareva ati hanzi munofa. Zvikanzi naAhazia endei munomubata, endei munomuti ngauye kunotitaurirai. Abva anyanya, ndikabva ndapfira kanyaya kakadaro here. Saka vakomana vakasvika zvikanzi munhu waMwari. Yes, zvanzi namambo burukai. Zvikanzi munhu waMwari, zvanzi namambo burukai muye kuState House. Elijah aidiwa naAhazia nendau yake, profesi yake aidiwa kuState House kuti arohwe. Auti kana muchiprofita siyane nemadzimambo kuparidza shoko raMwari muchisiya zvepolitics kuda kuuraya mambo nyika inotongwa nani. Elijah akati kana mukatopedza kudhura muri kungofa still zvakangofanana. Rufa arimiswe neshambi iyoyi warehwa naMwari. Saka vaida kumubata, vakasvika vakati tikada kunetsana naye anotivhiringidza, ngatinyatsotaura naye zvakanaka. Munhu waMwari muri kudiwa kuState House namambo, burukai padomba. Yes, Eria akapindura akati kumukuru wavana 50. vanga vari 50 vakomana vakatumwa unotora munhu 1. Kana ndiri munhu waMwari. Aidzwa nyaya iyi shamwari. Mambo akatuma vanhu vakadi kunotora vanhu vakadi. Yes, moto ngauburuke kudenga ukuparadze iwe navanhu vako vana 50. yes. Ipapo moto ukaburuka kudenga ukamparadza iye navanhu vake vana 50. Dzakagara chete. Zvikanzi wati ndiri munhu waMwari. Zvikanzi naKenel ndine vanhu 50 vandauya navo, tauya kuzokutorai peacefully. Zvikanzi kana wati ndiri munhu waMwari, moto ngauburuke kubva kudenga ukupisei mufe mese. Yes, akatumazve kwaari mumwe mukuru wavana 50. Ahazia akati vamwe 50 endai munomutora. Yes, ana vanhu vake vana 50. 50 vamwe ndobva vaenda futi. Iye akapindura Anga akagara chete padombo ipapo. akati kwaari nhai munhu waMwari, zvanzi namambo kurumidzai muburuke. Eria akapindura akati kwavari kana ndiri munhu waMwari, moto ngauburuke kudenga ukuparadze iwe navanhu vako vana 50. Yes, Ipapo moto waMwari ukaburuka kudenga ukamparadza iye navanhu vake vana 50. akafa. Akatumazve mumwe mukuru wavana 50 wechitatu ana vanhu vake vana 50. Zvino iye mukuru wavana 50 Wechitatu manje akasvika zvakanaka, akasvika achiti kudii, akakwira akapfugama namabvi ake pamberi paEria. ndibrigadier pamberi paman of God. Yes, akafuka akabvisa bhareta akaisa pasi. Yes, akakumbira akati kwaari haiwa munhu waMwari, upenyu hwangu nohwaranda venyu ava vana 50 ngachive chinhu chinokosha pamberi penyu. uriona manje approach wechitatu. Zvikanzi upenyu hwedu tiri varanda venyu, upenyu hwedu ngaukoshe pamberi penyu. Yes, tarirai moto wakaburuka kudenga ukapisa vakuru vaviri vana 50. mabhuru rangu afa. Vokutanga navanhu vavo vana 50. Yes, naizvozvo upenyu hwangu zvino ngachive chinhu chinokosha pamberi penyu. yes. Ipapo mutumwa waShe akati kuna Eria, buruka naye usamutya hako. Akasimuka akaenda naye kuna mambo. Ndobva vauya vese ne3rd emissary vachiuya kuState House naElijah. Bhandi rakanaro, makwisha akanawo. Yes, Akati kwaari zvanzi naIshe, zvawakatuma nhume kundobvunza Bhaari Zebhuri mwari weEkironi
akasvika pamberi pamambo so ndofunga chaifunga kuti akaona vakomana vakamira musaidhi make achadya Elijah. Zvikanzi naElijah haana kumboswoti igwe kana uri kuona Ahaziya zvawaita. Zvanzi naMwari wakatuma varanda kuenda kuNigeria uko kunobvunza Bheruzebhabhu mwari weEkron. Yes. Asi hapana Mwari here pakati paIsraeri. Hamuna here Mwari mukati meIsraeri muno. Munyika muno hamuna Mwari here. Iwe zvawakukurosa border. Yes. Waungabvunza shoko rake. Yes. Naizvozvo haungaburukizve pamubhedha wakwira, asi zviro kwazvo uchafa. Akachinja here vhangeri Elijah. Even akafesana mambo kudai. Uri kufa iwe mambo iwe. Yes. Naizvozvo akafa seshoko raShe rakanga rarehwa naEriya. Mazvita. Saka uri kuona kuti hapana chakazoitika. Hapana kuzonyorwa wanzi Ahaziya audzwa mashoko aElijah akazopokana nawe. Munyora akabva ati ngatichitosiyana inazvo. Tofunga Ahaziya akakuti aitsoke dzokera zvangu. Taifuka kuti pamwe tounonzwisana tikanyatsotaurira nawo zvakanaka. Masikonzi ari mukicheni netibo todyawo tounosida 1 or 2 since uine bhandi 1 kudai so taiona kuenda ku4 May kana kutengera masutu 3 kana mana. Elijah akati hazvina basa sezvautaura, zvine basa ndezvarehwa naMwari. Uri kuda kutofa izvezvi. Zvikanzi nemunyori, so he died according to the word of the Lord which Elijah had spoken. Akafa kwete according to the word of Elijah, but according to the word of the Lord which Elijah had what? Spoken. Saka haikone kufunga kuti akauraya Ahaziya ndiElijah. Elijah akangotaura bedzi mashoko ani aMwari. Saka aiwewe uri muzukuru waAhaziya ungadere kuti nawe iparidzwe nemutoo wakadai. Nekuti pakatoitwa mariro vanhu pakatosiyiwa vamwe vana vari nherera. Mumwe mukadzi wemunhu akasara ari chirikadzi. Nyika ikasara ichida kutotsvagirwa mambo munyowani. Ndobva kwazotongwa naJehoramu munin'ina wake Ahaziya akafa asina mwana mukomana. Zviri kunzwika zvandiri kutaura? Saka tinoparidza muchiseka muchinakirwa muchikanganwa kuti haisi parable. It's actually a real story yakatoitika. Pakatocherwa gomba, pakatofushirwa munhu, pakatobikwa chikafu, pakatochemewa, pakaitwa board viewing. Iri nhau yekukorosa border. Hapana kuzofiwa naakanga atuma vanhu bedzi, pakazofiwa nevaiwirirana naye 102 people. Ndakweve captain of 50 akatumwa ine 50 vaaikomanda. Vakaskomira padombo panga pakagara Elijah. So vakati zvanzi munhu waMwari uyai kuna mambo. Elijah akati moto ngauburukwe kana ndiri munhu waMwari ukupisei. Vakati rororo vese vakafa. Kukauya vamwe 50 vaikomandwa nemumwe captain of 50. Zvikanzi moto ngaukupisei, kukafa 102 plus mambo. Nenhau yekukurosa border. Masoja angadai akangogara zvawo kupi kumabhara akachitifenda nyika, akafira yekusaidhirana namambo arasika pavhangeri yekutumwa kunoti kuda Elijah uyai, ndo yavakafira. Vanhu vakatoti mamutora nai baba. Mwari achiti ndakumutora hako kuno, ndangomutsvaira chete. Muri kunyeperana, handitore zvakadai, hazvina nzvimbo kuno kwandiri izvi zvamuri kuona izvi. Munhu atorwa munhu anenge ari ikoko ka. Zvino munhu akafa anenge asvika ikoko here, anenge abviswa bedzi pano, ikoko anenge asiko. Saka mamutora inhema, mamutora hunge matomona ari kuna Mwari. Ndopamunofanira kuti Mwari atora ari kuna Mwari. Haikona izvi zvigevenga zvakatsverwa nemoto izvi. But do you accept the Elijah kind of preachers? And not if I am a man of God, let fire come down from heaven to consume you. Kweta, not if I be a man of God, receive your money. Munadama man of God erudzikwe. Because Elijah ari kuti kana ndiri munhu waMwari ifa iwewe.
but vakomana vesadza vanongaitika ndiri munhu wamwari dhiraivha. Haleluya. Nauye kukurosa bhodha ndo yandasimukira ndati neboka rapinda pamutserendende waAhazia. Kurwara kwaAhazia haisi problem, kuda kupora haisi problem. Problem kuda kuzoda kukurosa bhodha. Mubvunzo ndewekuti muno hamuna Mwari here? Aitaura achiti muno akanga ari muprofita anga ari imomo. Achiti muno maIsraeri hamuna Mwari here? Anga asiri kunze kweIsraeri, anga arimo. Kweimimi munotsvaga seiko Mwari kunze kwenyika imi? Muno hamuna Mwari here? Saka ndakamboparidza nhau iyi kakawanda, but ndakazobatsirwa naMwari ndakuda kuziva kuti mainzi muno ndemupi. Muno ngatikoti muno maIsraeri. Hamusi munyika muno yeZimbabwe. Aiwa. Kukorosa bhodha hakusi kuenda kuNigeria. Unogona kutokorosa bhodha uri muno. Asi ukaenda zvako kuNigeria uchinotsvaga Mwari, unenge wakorosa bhodha futi. Ndakwauri kuenda ikoko kuna Mwari, kuna Beelzebub. Saka kukurosa bhodha hakuinvolve a physical distance. Mubvunzo unoti kunoinvolva chii? Hauna kukurosa bhodha here iwe? Imoverengai 17:22 dzamabasa. Tinoda kudefine bhodha. Ndakune vakati bhodha to bhodha ndichimudana. Manyai. Ukaenda usina kudzwa mavhesi aya akaonekwa warasikira. Yes. Zvino Pauro amire pakati peAreopago. Pauro anga akamira pakati peAreopago. Akati, imi varume veAteni. Pazvinhu zvose ndinoona kuti munonamata zvikuru. Pazvinhu zvese ndinoona kuti munonamata zvikuru. Nokuti ndakati ndichipfuura ndichicherechedza zvamunonamata. Yes. Ndakawanawo altari yakanyorwa. Ndakaona altari yakanzi kuna Mwari asingazikanwi. Kuna Mwari usingazikanwi. Yes. Zvino chamunonamata musingachizivi. Icho chandinokuparidzirai. Ndo chandinokuparidzirai. Mwari wakasika nyika nezvose zviri mairi. Iye tenzi wedenga napasi. Ndiye anotonga kudenga nepanyika panapa. Haagari mutemberi dzakaitwa namaoko. Haagari muAnglican Cathedral. Haashumirwi namaoko avanhu. Haapiwe zvinhu navanhu seanoshayiwa chinhu. Seachinge achishayiwa chinhu. Muri kunzwa adresi yaMwari kubva kuna Pauro. Hanzi Mwari haapiwe zvinhu zvavanhu kunga anoshayiwa chinhu. Ko hashayiwe chinhu here? Zvaari iye amene unopa vose upenyu nokufema nezvose. Wakaita marudzi ose avanhu achibva kuno munhu mumwe chete. Vakabva kuna Adhamu wokutanga kuti agare pose panyika. Zvikanzi garai muZimbabwe, vamwe vogara muLesotho, vamwe vogara muBotswana, vamwe ngavagare muDRC, vamwe ngavagare muLibya, Ivory Coast, Egypt, Seychelles, Mauritius, Gabon, Libya. Yes. Ambotara nguva dzavakatemerwa. Zvikanzi uyo anozvarwa 1918 ofa 2006, uyo anozvarwa 1973 asi anofa 2018 7 June na 10. Yes. Ndiye akatara futi nguva dzavo dzekurarama. Yes. Nemiganho yekugara kwavo. Apo zvikanzi ndokubva ati ava ndive muZimbabwe, bhodha iri iyi yaZambia iyi. Ndiye akatara miganho yekuita sei? Yekugara kwavo. Saka akavatarira muganho kuti zvidii? Kuti vatsvake Mwari. Vatsvake Mwari vari mumuganho iwoyo. Zvimwe vamutsvangadzire. Vaitewo kutsvanzvadzire vari mumuganho wavo. Vamuwane vari mumuganho wavo. Kunyange asi kure nomumwe nomumwe. Zvikanzi haasi kure nemumwe nemumwe wedu. Nokuti maari tino upenyu, tinofamba tiripo, sezvo akareva vamwe vanyori venziyo kwenyu, vachiti nokuti tiri rudzi rwakewo. Hayo ifraudi yamaita. Tangidzai. Tangirei pa24. Hauna kuzvinzwa. Dai wazvinzwa ungadai wapembera zvikuru. Hauna kuita sei? Hauna kuudzwa muganho. Ataura zvebhodha ndokubva azobata muganho, but anga akauviga muganho wacho. Teerera unzwe.
Mwari wakasika nyika nezvose zviri mairi. Ndiye akasika nyika nezvese zviri mairi. Iye tenzi wedenga napasi. Ndiye Lord of heaven and earth. Haagari mutemberi dzakaitwa namaoko. Haagare mucity sports center. Haashumirwi namaoko avanhu. Haapiwe mari dzevanhu kudai. Saachinge achishayiwa chinhu. Kunge anotambura kudenga kwaagere. Zvari iye amene unopa vose upenyu. Ukatoonawo mukauri mupenyu ndiye akupa upenyu ihwo. Nokufema. Ndiye anokupa kufema. Nezvose. Ukatenga wacho akutendera akakurambidza. Svodzi rinopera usina kubata kana bond coin. Wakaita marudzi ose avanhu. Vachibva kumunhu mumwe chete. Achibva kuno munhu mumwe chete. Yes. Kuti agare pose panyika. Garai panyika pose. Ambotara nguva dzavakatemerwa. Zvikanzi nguva ndinotara futi ndega. Nemiganhu yekugara kwavo. Zvikanzi iyi ndiyo miganhu yekugara kwenyu. Mazvinzwa? Akatara chii? Miganhu yekuita sei? Yekugara kwavo. Yes. Kuti vatsvake Mwari. Vari mumiganhu imomo votsvaka Mwari. Zvimwe vamutsvanzvadzire. Vaitawo kubata so, kutsvanzvadzira kubata-bata. Muri mumuganhu imomo muchimubata-bata so. Ari papi kwamwari uyu asiri ndimagaya akawanda bata. Iwe paino kuti chizimusoro ndikutsvaga Mwari panapa. Sunduruka ndikoti ukaite Mwari iwe atibatei batefu ko ichi ndiani chipfupfupi ichi timwazvaka sunduruka maniwe unongo uchitomutsvanzvadzira kudaiza unongoti tinde bvutwa waiti zvisina nebasa rese uyo akareba-reba ndiyani ko uyo asokumuzara banero sunduruka maniwe unongoti kureba zvisina nebasa rese tsvaga Mwari panapa. Saka kana uchitsvanzvadzira unombobata zvisiri izvo unofanira kusiya kusvika wabata chaizvo patunenge uri pai zvako uri mumuganhu. Saka muganhu watoda kuziva kuti ndeupi. Ndiwe bhodha remozambique. Bhodha remozambique rine parinoaplya but harisiriro muganhu wacho chaiwo chaiwo. Akuti munyatsobatisisa iwe pamwe ndobane muganhu wacho. Yes. Kunyange asiri kure nomumwe nomumwe wedu. Right. Muri kuona muganhu wacho. Hanzi akati timutsvanzvadzire timuwane kunyange asiri kure nemumwe wedu. Saka uri kuona muganhu wacho pauri. Yoni pauri ipapo ka ndo pane muganhu. Wazvinzwawo? Timutsvanzvadzire timutsvage kunyange asiri kure nemumwe wedu. Ndichira kuti ndandigone kufamba kuenda pamarapa ndichiri kunotsvaga Mwari tomutsvanzvadzira tiri patiri ipapo ndopandofanira kumuwana ipapo. Yes. Nokuti maari tino upenyu. Hakuna kuzvinzwa iwewe. Wamunzwere muganhu wacho. Upenyu hunowanikwa kupi? Saka muganhu unonzi chii? Iye ndiye muganhu wacho. Saka the distance between you and Christ is Christ. But not so fast. 35 the numbers. Verenga verse 1. Toda kuti tishandise the replica yenhau yemuganhu yakashandiswa naMwari kuOld Testament inonzi City of Refuge. Yes, Numbers 35 verse 1. Zvino Ishe wakataura naMozisi pamapani eMoabhi. PaJorodhani paJeriko akati, rayira vana vaIsraeri kuti vape vaRevhi maguta ekugara panhaka yavakagara ivo, maguta mavangagara. VaLevhi vakanga vari rudzi rwakasanangurwa kuti rishumire Mwari. Ndo zvatakaita tiri a royal priesthood nekuti tiri vana vemuprista mukuru werudzi rwaMerikizedheki. Zita rake ndi Jesus Christ. Handiti? Saka zvakanzi imi garai sero kwamunoda kugara kwamapiwa but ipai maspecial nzvimbo kuvana vaRevhi. Yes. Munofanirawo kupa vaRevhi ruwa runopoteredza maguta avo. Yes. Vanofanira kuva namaguta mavangagara. Yes. Noruva rwavo runofanira kuva rweng'ombe dzavo nepfuma yavo nezvipfuwo zvavo zvose. Yes. Ruwa rwamaguta amunofanira kupa vaRevhi runofanira kutanga parusvingo rweguta
ndokupoteredza guta kusvikira pamakubiti ane chiuru chimwe kunhiri dzose. Yes. Munofanira kuyera kunze kweguta kutiriro rwokumabvazuva makubiti ane zviuru zviviri, nokutiriro rwezazi makubiti ane zviuru zviviri, nokurutivi rwokumusoro makubiti ane zviuru zviviri. Guta riri pakati ndirwo runofanira kuva ruwa rwamaguta avo. Maguta amunopa vaRevhi anofanira kuva maguta matanhatu outiziro. Hanzi maLevites anogara muguta rinonziro cities of refuge. Yes. Amunofanira kuvapa kuti muurayi atizire kwaari. Anenge auraya nemistake anobva atiza onopinda pai mucity of refuge. Yes. Kunze kwaiwayo munofanira kuvapa maguta ana 42. Yes. Maguta ose amunopa vaRevhi anofanira kuva maguta ana 47. Yes. Ivo noruwa rwavo. Yes. Kana ari maguta amunotora panhaka dzavana vaIsraeri, kuna vana mazhinji munofanira kutora mazhinji, kuna vana mashoma munofanira kutora mashoma. Yes. Rudzi rumwe nerumwe runofanira kupa vaRevhi mamwe maguta sezvarakapiwa nhaka yarwo. Endai pavhesi ya 11. Munofanira kuzvisanangurira maguta ave maguta outiziro kwamuri. Yes. Kuti muurayi unouraya munhu usingaiti nobhoni utizireko. Ukauraya nemistake murayiro waiti unofanira kuurayiwawo, but kana wauraya nemistake hauurayiwe, unonotiza unopinda pai muguta reutiziro. Yes. Maguta iwayo anofanira kuva kwamuri utiziro pamutsivi, kuti muurayi arege kufa asina kumbotongwa pamberi peungano. Yes. Maguta amunovapa anofanira kuva kwamuri maguta matanhatu outiziro. Yes. Munofanira kuvapa maguta 3 mhiri kwaJorodhani, namamwe maguta 3 munofanira kuvapa panyika yeKenani. Verse 19. Mutsivi weropa ndiye unofanira kuuraya muurayi amene. Ukauraya unourayiwa nemurume anonzi the avenger of blood. Yes. Kana akasongana naye unofanira kumuuraya. Ukasanganikwa newe nemutsivi weropa wauraya, anoita sei mutsivi weropa? Anokuuraya akatotumwa naMwari kukuuraya. Yes. Kana achinge amusunda achimuvenga. Yes. Kana kumuposhera. Yes. Amuwandira akafa. Yes. Kana zvimwe akamurova noruoko. Yes. Achimuvenga akafa. Yes. Wakamurova unofanira kuurava zviro kwazvo. Yes. Muurayi mutsivi ropa unofanira kuuraya muurayi. Yes. Kana akasongana naye, asi kana achinge amusunda kamwe asina kumuvenga kana kumuposhera nechinhu, asina kumuwandira, kana nebwe ringauraya munhu akarikanda pamusoro pake asingamuoni akafa, iye nyakuvenga kana kutsvaka kumukuvadza, zvino ungano inofanira kutonga mhosva pakati pomukuvadzi nomutsivi weropa nemirayiro iyi. Yes. Ipapo ungano inofanira kurwira muurayi paruoko rwomutsivi weropa. Yes. Ungano igomudzosera kuguta rake routiziro. Yes. Kwaakanga atizira. Yes. Zvino iye unofanira kugaramo kusvikira muprista mukuru afa. Yes. Iye wakazodzwa namafuta matsvene. Yes. Asi kana nguva ipi neipi muurayi akadarika mugano weguta rake routiziro kwaakanga atizira, mutsivi weropa akamuwana kunze kwomugano weguta rake routiziro, mutsivi weropa akauraya muurayi uyo, iye haangavi nemhosva yeropa rake. Now ndebhodha handiti. But if the slayer shall at any time come without the border of the city of his refuge, where he has fled, and the revenger of blood find him outside the borders of the city of his refuge, and the avenger of blood kill the slayer, he shall not be guilty of blood. Saka uri kunzi ukauraya nemhosva unotiza unopinda muguta reutiziro, asi unotongwa woburitswa wotongwa uko nokonzi wakaita nemistake wogara
haubude muguta reUT0 kusvikira mupurisita akazodzwa namafuta afa, ndopaunodzokera kunyika kwako. Asi kana mupurisita akazodzwa namafuta akaramba ari mupenyu, unogona kutofa iwewe uchingogara muguta reUT0, haudzokeri kumhuri yako. Saka guta reUT0 rakanga richishandiswa ari 6 macities munguva yeOld Testament, rairepresenta Christ iro guta reUT0 racho. Jesus is the city of refuge, because tese takatadza tikasasvika pakubwinya kwaMwari, asi zvakaitwa nekuda kwokutadza kwaAdhamu, zvichireva kuti takatadza nemistake, because takaberekwa naakanga atadza, isu takanga tisipo pazvakaitika. Saka Jesu paanouya ndiye the city of refuge yavakwa nani naMwari. Saka wese anoda kurarama anomhanya achipinda pai muna Jesu, anomhanya achipinda mushoko raMwari, anomhanya achipinda muNew Testament, ndimo mucity of refuge. Zviri kunzwika nhau yacho. Avenger of blood ndiSatani. Anzi akakuona wapinda muguta reUT0 so ane achiwaya ari kunze so kweguta reUT0 so achitenderera so akakuyanga akavhura so achibuda inobata akaona waenda kuguvambo kakupaseka anokudzvanyira iko. Saka anenge achiwaya ari kuboundary kuborder. Wazvitwa pane nyaya yacho, anenge ari kupa Avenger of blood kuborder kuya kwakanga kwatumwa vanhu naAziya kuti vaite sei vakrose vachienda ekuroni. Saka pane tumatambudziko tinogona kukuwira. Nawi handina nguva dai ndaiverenga nyaya yacho, yakaitirwa Shimei pakufa kwaDhavhidhi. Ngatingoti pakufa kwaDhavhidhi akadeedza Solomoni akati mfana ndaakufa but iwe wakapawo uchenjeri. Pane vanhu vatatu vandoda kuti udhile navo, vandakaita mhaka dzangu navo. Wekutanga ndiJoabhi mwanakomana waZeruya, akauraya vanhu vaviri vakanga vakarurama kumudarika. Akauraya Abhineri mwana waNeri, akauraya Amasa mwana watete Abhigeo. Kana ndafa make sure kuti Joabhi haachene musoro, anofanira kukurumidza kufa. Mfana uri kuona imwe nyaya ndiinayo. Pane muchinda anonzi Bharzilai muGireadhi. Wendoro uya rwandaitiza mfana Absalomu apanduka, ndakakurosa rwizi Jorodhani ndikachengetwa naBharzilai. Make sure kuti kana waakudya mfana waakutonga patafura yako hapashayikwe werudzi rwaBharzilai anodya newe, uchimubhadharira kuti chengeta kwaakaita mazuva andaimhanya. But mfana pane mumwe akandigumbura. Mazuva andaitiza Absalomu kuna Shimei. Shimei zvaakandiita mfana, ndaitiza musango, ndobva Shimei atanga kukanda mabwe. So achiti chibva murume akaipa, Mwari akutsiva ropa rababa wangu Sauro wakauraya. Ndakauraya Sauro here nai mwana wangu Solomoni. Solomoni adaiwa Sauro akafira kuondoka arwa naAkishi weFilistia zvikanzi handikuzviona. But ndakatukwa naShimei. Make sure kuti Shimei haachene musoro ari mupenyu. Shandisa uchenjeri hwako indakufa ndobva Dhavhidhi rafa. Ndobva Dhavhidhi avigwa. Solomoni akutonga ndobva atuma vakomana zvikanzi ndiye munonitorerawo Shimei. Arega ndikupa kanyaya kacho shamwari, rega ndikupa kanyaya kacho kakanaka. Haleluya, haleluya. Yakataurwa pachapter 2 yaFirst Kings, nauye mhaka dzaDhavhidhi dzakanga dzaitika pamusoro pevakomana vari vatatu. Nhau yaShimei yakataurwa paFirst Kings chapter 2 kubva paverse 8. Zviri kunzika zvanotaura? Kubva paverse ani? Kubva paverse 8 ndo pakaitika nhau yani yaShimei. Shimei ndokubva adeedzwa naDhavhidhi akanzi mfana wakadii? Zvikanzi naShimei ndiri right makadii president, congratulations on your appointment as the new government, head of government and head of state and commander in chief. Zvikanzi naSolomoni shut up, unoita kunge unondifarira sei? Wakatuka mudhara wangu kaShimei wewe. Zvikanzi naShimei ndaizviitireiko zvandakaita zviya ndakarasika, ndiregererei. Zvikanzi naSolomoni
saka yakazoitika pavhesi 36 ndo pakazoitika rufu rwaShimei. Zvikanzi Shimei ndogona kuregerera ukaita munhu kwayo. Shimei zvandava kukutaurira, gara muno muJerusarema, ende pavhesi 36 imi munzwe zvakazoitika. Ukagara muJerusarema unorarama kusvika wachembera. Musi waunokurosa Kidron Valley, musi waunokurosa Kidron Valley ndo musi waunofa. Saka da kuti munzwe nhau yacho mafambiro yakaita. Toda kuti tinzwe, toda kunzwa Solomon achitaura naShimei, tozoona kuti anofa sei Shimei. Toda kuti tinzwe rufu rwaShimei kuti akafa sei. Endai pavhesi ya 36. Mambo akatuma munhu kunodana Shimei. Yes. Akati kwaari, uzvivakire imba paJerusarema ugarepo. Gara paJerusarema Shimei, wakatuka baba wangu, but ukagara muJerusarema una problem. Yes. Usabvapo uchienda kumwe. Usabude muJerusarema Shimei, nokuti nomusi waunobuda nawo, nemusi waunobuda muJerusarema ukayambuka rukova Kidroni, ukayambuka Kidron Valley, uzive kwazvo kuti uchaurawa zviro kwazvo. Uri kuona kufanana kwadzakaita. Yafanana neNumbers 35 yeSeat of Refuge, yafanana neAhazia yekukurosa bhodha achibuda muSamaria achienda kuEkroni. Ukangokurosa Kidron Valley unofa. Shimei akaramba here? Ropa rako richava pamusoro wako. Yes. Ipapo Shimei akati kuna mambo, ishoko rakanaka, muranda wenyu uchaita zvakarehwa nashe wangu mambo. Zvikanzi unofunga kuti ndikatadza kugara muJerusarema ndiye chibudire matemba arimo, mapudza arimo, zvese zvirimo muJerusarema. Ndogara muJerusarema. Ndakatadzira mambo Dhavhidhi, ndakavatuka. Kana matoti munondiregerera igwe. Ndo zvinoita munhu wese paanotendeuka anenge achinzi wakatadza, Mwari anokuregerera. Naizvozvo mazuva Mwari akarega hake kurangarira mazuva ekusaziva, asi unorera vanhu vese kwese kwese kuti vatendeuke, nekuti akatara zuva raachatonga nyika naro nekururama, nemurume wakagadza akazimbisa shoko iri kuna vose pakumutsa kuvakafa. Munhu wese anoti igwe. Unofunga kuti ndikatadza kungotenda shoko raMwari bedzi ndochengeteka muNew Testament. Ishoko rakanaka rekuponeswa kwangu. Ndogara muNew Testament, ndogara mushoko raMwari, ndogara muna Kristu, ndobudirei. Munhu wese paanotendeuka ndozvo anotaura mashoko aShimei. Yes. Shimei akagara mazuva mazhinji paJerusarema. Ngatimbomberera Shimei maoko. Ngatomberera Shimei maoko. Ndoto Mwari kugara 1 week. Unoona mabuda muJerusarema. Akurosa bhodha. Shimei akatobogaramo. Ukaona padzima zhinji zvinoti pane mamwe mashoma akazobuda. Akazoita sei Shimei? Ngatisimukei vakagara. Akaita sei paakagara mazuva mazhinji? Zvino makore 3 akati apfuura. 3 years dzakatopfuura Shimei achiwaya-waya muJerusarema. Varanda vaviri vaShimei vakatizira kuna Akishi mwanakomana waMaaka. Ndobva varanda vake 2 vatiza ndokupinda muFilistia ndokunogara kumba kwaAkishi mambo weGati. Vakaudza Shimei vachiti, tarira varanda vako vari Gati. Uri kuona kuti Shimei haasiri akabuda? Akabuda ndiani? Varanda vaShimei vakabuda vakaenda kunogara kupi? KuFilistia. Ndobva kwauya information zvikanzi utsvaga Prosperity iri paNigeria. Iye anzi usabude, rwendo rwokuenda kuFilistia unokurosa Kidron Valley. Yes. Ipapo Shimei akasimuka akasungira chigaro pambongoro yake akaenda Gati kuna Akishi. Ndobva dzatosvika paKidron Valley, ndobva dzatombogeza tsoka zvikanzodzoka manje. Ndatadza chii, ndiri kudzoka. Ndangonotora varanda vangu chete. Handa kutama katrip kabusiness 3. Yes. Shimei akatora varanda vake Gati. Akaenda akanotora varanda vake akatodzoka. Mazvinzwawo? Yes. Zvino Solomoni wakaudzwa kuti Shimei wakanga abuda Jerusarema akaenda Gati akadzoka. Zvichireva kuti Solomoni anga aine vakomana vari monitor Shimei. Dzasvika dzafana musapota muchitiza ndakanzi ndisakurose Kidron Valley apa ndakokurosa because of you, but anyway ndadzoka. Handifuna kuti pane problem, ndikaita problem mafana ndakanzi ndisakurose zvangu, but ndangokurosa chigona kutora yaniti after all ndadzoka, hapana problem.
popo handiti good. Yes, mambo akatuma munhu kunodana Shimei. zvikanzi ndai munotora Shimei. Akati kwaari, handina kukupikisa Ishe here ndichikunyevera ndichiti uzive kwazvo kuti nomusi waunobuda nawo ukafamba kumwe uchaurawa zviro kwazvo. Iwe ukati kwandiri, shoko randanzwa rakanaka. Zvino wakaregereiko kuchengeta mhiko yawakapika kuna Ishe nomurayiro wandakakurayira? Mambo akatiwo kuna Shimei, iwe unoziva kwazvo zvakaipa zvose zvakaitira baba vangu Dhavhidhi. Naizvozvo Ishe uchadzosera zvakaipa zvako pamusoro wako. Nhau yako mfana ine watina ukonana ndeyamudhara wakatuka baba wangu ezvo ndakakuchengeta ndakakuregerera mfana ndikati usakurosekidwa mfana ezvino wakurosa. Yes, asi mambo Soromoni ucharopafadzwa. zvikanzi kana wafa mfana inini ndicharopafadzwa kana wafa. Nechigaro choushe chaDhavhidhi chichasimbiswa pamberi paIshe nokusingaperi. Ndicharamba ndichingokurumbira iwe unenge wafa kudhara. Naizvozvo mambo akarayira Bhenaya mwanakomana waJehoyadha, iye akaenda akandomuvamba ndokumuuraya. Saka Solomoni aive nemuchinda waaigara naye ainzi Bhenaya. Ukaona Bhenaya adeedzwa hausi munyengetero kukubaya. Zuro ndizuro Joabhi akazonobata nyanga dziri mutemberi. Zvikanzi endai munoudza kuti Joabhi ngaauye kuno. Joabhi akati ndofira muchechi. Zvikanzi Bhenaya kwamuka basa kutemberi. Akanokwatanurwa pachechi akabayiwa naBhenaya. Saka vanhu vese vakasiya vanzi naDhavhidhi tonga nhau dzavo akavauraya. Saka kuSeat of Refuge kuNumbers 35 zvanzi kunze kweguta kuna Avenger of Blood, mutsivi weropa. Kukingdom yaSolomoni kwanzi kunani? Kuna Bhenaya anokubaya. Akavhomora munondo Bhenaya akabaya Shimei akafa. Nyamba munondo ishoko, but pane minondo miviri, pane waMwari koita waSatani. Zvichireva kuti Bhenaya akaburitsa munondo anotoshandira mambo sezvinoita antikristu akatotenderwa kudai kuti aparidze vhangeri yake yenhema. Ukaona Mwari akuda kukuparadza anorayira Satani kuti avhomore shoko rake akubaye naro. Saka vaTesalonika chapter 2 verse 10 inoti zvavasina kugamuchira rudo rwechokwadi kuti vaponeswe, Mwari akavatumira a strong delusion kuti vatende nhema, kuti vese vakaramba zvokwadi vatongwe vaparare. Nhau yakanga yataurwa nayo kuna Shimei yanga yakanaka. Gara muJerusarema unorarama. Zvikanzi chi shoko renyu rakanaka. Nekuti nhau ndeyechii zvayo ndeyeshoko. Nhau ndeyeshoko raMwari. Jesus is our seat of refuge. He is our Jerusalem. He is the New Testament personified. Jesu ndiye mugari waunobuda maurizo. Kana uchitanda Mwari ngaandiregerere ndatenda shoko rake ndoda kuponeswa, unenge uchipinda muna Jesu. So bhuku yataverenga kuTesalonica yati maari, nekuti upenyu hunowanikwa maari Jesu, upenyu huri maari. Anoti paJohn 15 garai mandiri ndigogara mamuri. Iverengei, nekuti vamwe vanozoti aiwa tanzi tigare muguta reutiziro kuti Jesu ndiye guta racho sei. Haleluya. Amen. Zviri kunzwika verse 7 tangirai pa6. Kana munhu asingagari mandiri unoraswa kunze sedavi ndokuoma. Vaanounganidza ndokuakandira moto atsve. Idziva romoto riri kurehwa iri kana watadza kugara muna Jesu unopinda mudziva romoto. Yes. Kana muchigara mandiri namashoko angu achigara mamuri, kumbirai zvamunoda muchazviitirwa. Yes. Baba vangu vanokudzwa naizvozvi. Azvita. Saka nhau ndeyekugara munani zvamo?
hanzi garai mandiri ndigogarawo mamuri. Saka nhau ndeyekuti Ahazia akati endai munokorosa bhodha muende Ekroni. Saka isu taifunga kuti kukorosa bhodha kubuda muZimbabwe, asi tazoona kuti guta racho harinzi Zimbabwe, rinonzi City of Refuge, rinonzi Jesus Christ, rinonzi Word of God. Saka kukorosa bhodha hakusi kubuda munyika, kukorosa bhodha kubuda mushoko raMwari. Zviri kunzwika? Kukorosa bhodha kuita sei? Kubuda mushoko raMwari. Zvichireva kuti unogona kutobuda mushoko raMwari uri pamba pako, usina kumbobuda kuvhara dhoo nekukorosa nekuvhara gate, uri mumba mako maunorara muya mubedroom mako unokorosa bhodha uri mubedroom mako. Ha, inodzokere nawi unongorekana zvimwe zuva so wakuti ndakumbonoshandirwa zvandinyanyira. But pane chinhu chakafanana pavanhu vaviri chandinoda kuona kuti muri kuteererere uye pano babata pfuma. Nditaurirei kuti chii chakafanana chakaitika kuna Shimei nechakaitika kuna Ahazia, chinhu chiri identical chakada kuti chivakonzerese kubuda mubhodha. Chii? Handimuzoti Ahazia akatyoka udyo, Shimei akatizwa nevaranda vake. Chii chakavakonzeresa kuda kubuda? Chakafanana, kuda kurikavha. Ngativaomberere maoko. Inyaya yezvinhu. Bhodha rinowanzokoroserwa nhau yei zvayo yezvinhu. Aida kurikavha musana wake, Shimei aida kurikavha varanda vake. Ndo zvakamutuma kuita sei zvako kuda kukurosa. Shoko ndokubva razoti rakasvika kuna Elijah muTishibi rikati simuka usangane nevaranda vaAhazia uvati zvanzi naMwari wehondo, muno munyika hamuna here Mwari? Zvamakuda kunokurosa bhodha kuti mubvunze Bheruzebhabhu mwari weEkroni. Saka nhau iri kutaurwa naElijah ndo yabvunzwa naSolomoni kuna Shimei, handina kukurayira here kuti nemusi waunobuda muJerusarema ndiwo musi waunofa? Solomoni achitaura mazwi iwayo ndiJesu achakubvunza musi waachatonga nyika, handina kukurayira here kuti upenyu huri maari ukabuda mushoko raMwari unobva wafa? Hazvina kutaurwa here izvozvo? Haleluya, haleluya. But vanhu vanotaewa, isu hatina kuti takabuda zvachose, taida kurikavha chete. Vakomana vandakatuma Ekroni havana kunge vaine mabhegi kuti vakutotama. Kaingove kaIrani kekungonoba kakari katransaction. Bheruzebhabhu mamba anopora here, tipe makwata acho, tipe chigubhu chacho, wristband, totodzoka. So urikuona kuti vaida kunodzoka vakatakura ngwanda dzekunze kwebhodha vachipinda nadzo mubhodha. Nyamba chakatumirwa Elijah kuti vasanganikwe navo vasati vakurosa bhodha. Mwari ada kuprotecta identity yebhodha kuti irambe ina Mwari mumwe chete, nekuti musi wamunopinda muSamaria makabata zvaBheruzebhabhu matovana vana Mwari vaviri muSamaria. Saka vakadzidzokerai vasati vasvika. Ndada vakauya vakabata shinda nemafuta aBheruzebhabhu. Kutongobata zvaBheruzebhabhu watova naBheruzebhabhu. Shamwari, paya tiri kuti chengeteka mushoko raMwari paya. Hatisi kungodaro for the sake of a cosmetic objective. Idea ndeye kutorarama chaiko. Mwari haana kurambidza Ahazia kutsvaga rubatsiro, akamurambidza kutsvaga rubatsiro kune mumwe Mwari asiri wemuno. Saka kana zvichinzi muno munenge muchirehwa mushoko raMwari. Pauro anoti handinyari neivhangeri pa1:16 dzavaroma, nekuti isimba raMwari kune vanotenda kuti vaponeswe. Saka mushoko raMwari mune simba, but vanhu havasi kuda kuchengeteka mubhodha. Vari kuti mune tusimba tunotikuziva, asi kana ndaakuda kuroorwa mati ndingapondere muno.
mushoko chete zvekungogara so ndichinera manoti so ndotororo zikana ekaiti bokorosa bhodha todzoka manje manje. Vanhu vane zvimwe zvavanofunga kuti simba riri mushoko harikwane kuzviadhiresa. Ndo pavanozoti ndipei bhongoro ndinotora varanda vangu kuFilistia, ndichakrosa Kidroni mbichana ndobva ndadzoka. Saka unonzwa achiti I believe the word of God. Kosei wakapfeka wristband, wristband riri kunze rine power rekudzinga varoyi. Saka anofunga kuti shoko raMwari harimuprotecte kubva kuvaroyi. Zvichireva kuti simba riri muguta muJerusalem, seat of refuge, mushoko raMwari. Because Jesu watinaye ari muword dimension. Kana watowana shoko watowana Jesu. Nekuti shoko rakanga riri kuna Mwari, shoko riri Mwari. Saka haugoni kuti ukawana shoko raMwari woti hauna Mwari. Kana uine shoko ndiwe munhu ana Mwari chaiye. But vanhu vaina Mwari ari kuonekwa mushoko vanoti hazvina kukwana. Saka pane word rinonzi supplement kana kuti augment. Zvichireva kuti ndikamira kudai so ndikatadza kuramba ndakamira ndega ndotenga tsvimbo ndobva ndaizembera. In other words, ndiri kusupplementa simba riri kumusana watadza kundimisa ndiri ndega netsvimbo yandaita sei yandatenga. Saka ndo zviri kuita anonzi macharms ari kuwanikwa munyika muno pachinzvimbo chekuti ungovimba kuti shoko raMwari rakakwana kuadhiresa upenyu hwako hwese. Nekuti shoko rinoti pa11:3 dzavaHebheru, through faith we understand that the worlds were framed by the word of God, to the extent that the things that we see were not made out of the things that are visible. Ichiroti zvinhu zvinoonekwa zvakagadzirwa neshoko risikaonekwi. Ndichiritaura so you can't see it but you can only hear it. Zvese zvatinoona zvakaitwa neshoko raMwari. Hallelujah, hallelujah. But kune vanoramba kuti shoko rakaita sei zvaro rakakwana. Unozonzwa kuti ndinaloncha chinonzi chibaba chacho. Uyai nazvo ndizvinamatire. Rimwe zuva ndapedza kuparidza mumwe wakaine CV yake panapa. Zvikanzi namatirai CV yangu ndiwane basa. Hapana pakanzi vanotenda vachanamatira mapepa vanhu vowana basa. Anoda kuwana basa mapepa here kana kuti ndiwo wakabata mapepa? Aida kuti ndisiye munhu akafirwa pamuchinjikwa ndichiisa maoko pamapepa anogona kutofuma aiswa mubhini. Makambani akanetswa nekuwanda kwamaCV anokanda mubhini. Saka kana CV randanamatira raiswa mubhini, priya inopindawo futi mubhini. Iko kungofunga benzi kuti ndaparidza shoko rakadai oda kunamatirwa, unotori nemweya wokukrosa bhodha. Kana ndichiparidza shoko raMwari, ruoko rwaMwari rwatobata upenyu hwako. Zvinokuchinja upenyu chii? Kuti nditaure kuna Mwari kana kuti Mwari ataure kwauri? Chii chingachinja upenyu hwako iwewe? Handiti kana ndichitoparidza ndiMwari ari kutaura kwauri? Kose uchida kuti kana Mwari apedza kutaura itozopedzesa kutaura. Wakambona president vachiti kana vapedza kutaura zvavataura zvinowedzerwa? Wakambozvinzwa? Kuti vamunanga kwapedza kuverenga speech yavo so kozosimuka chinamasa achida kungopamhidzira zvangu zvishoma. Wakambozvinzwa izvozvo? Mazwi emukuru anowedzerwa here? Saka kana ndapedza kuparidza kaMwari atopedza kutaura, chii chimwe chauchada futi kubva kwandiri? Une mweya wokukrosa bhodha kaiwe. Hallelujah, hallelujah. Muda kuenda kuEkron. Munhu waMwari madii kumboya maita kuonaiti kumba kwangu zvidhoma zvinenge zviri kundinetsa. Unotoziva kuti zviri kunetsa zvii? Kwadi kungoita onaiti iwewe. Uri kunyatsozva zviri kunetsa kumba zvidhoma. Uri kuziva futi zvikuda onaiti. Koingoita ka problem uri kuiziva, solution uri kuiziva, ini unoti dii? Hallelujah, hallelujah. Mwari ngaakusunungure pamweya wechinamato. Uite sezvakaitwa naana Pauro anoti, when I came unto you I determined not to know anything among you save Jesus Christ and him crucified. Ive nechinangwa chimwe chete kana uchiuya pano ndiri kuuya kuzonzwa shoko raJesu Kristu chete. Musanditungamirira kukrosa bhodha. Regai ndigare muJerusarema, regai ndigare mucity of refuge, nekuti kunze kweguta kuna avenger of blood.
Haleluya, haleluya. Ungadai uine nzara yekuti ndoda kudzidza shoko raMwari. Even wapedza kunzwa shoko raMwari, nzara yako ngairambe ichikura. Tikada kutaura zveshoko raMwari unobva watanga kuenda so. Asi tikati pane zvandaudzwa naMwari, pane chiprofita, nzeve dzako dzinomira kunge dzechivhunambwa kudai so. Uzakatsuro kanonzi ruvhunambwa kake chakakura pakari nzeve. Kamiri kacho kadiki so. But mazinzeve akakura kunge madhishi tractor so. Zvoti kana mboka dzikatandanisa dziri dzikuona mazinzeve iwayo che. Ungati ane nyama manzeve iwayo haadyiwa. Haleluya. Funzare pasati pakuti karuvhunambwa unokaziva here. Tichakakurira kumushaka tozviziva. Karuvhunambwa ukaenda nembwa dzisina experience dzinofa dzese dzisina ukabata. Kanomhanya kakananga muti kane kakasimudza nzeve so imbwa dzese dzingoona nzeve. Kanomhanya fast kakasvika pamuti kada unodhuma muti so kunoti nzve korarisa nzeve dzinoperera pamuti. Ndotanga kuti chanika so kuti hamuna zvakanotiita ndozvakanoita dzinopera 6 imbwa. Tsemuka musoro so nepakati nespeed dzarovera padombo kana pamuti. Ndozvakaita vamwe vedu vane mazinzeve anenge eruvhunambwa. Ukaona kakubata kana saka imbwa dzinofunga kuti aka takabata kane kasati kane kada kuti dziri reduce speed dzitaita sei. Ukatodzoka chichema akasati kabata unodzoka kuti imbwa dzototi ndiyani akabata dzidzi akawanda pamwe pana akabata izva dzosara dzifemburuka kaenda. Uri kufanira kuti uchengeteke mushoko raMwari. Chinhu chaunofanira kunge uinacho pamafingertips ako apo ishoko raMwari. Kwete zita remunhu waMwari nekumusha kwaanobva netaipi yemota dzaainadzo hazvikubatsire. Chengeteka muJerusarema. Shimei ukakrosa Kidron Valley kuna Benaya anongonzi muvambe unourayiwa with the king's authority. Pane vanhu vari kuvhiringidzirwa upenyu hwavo Mwari achizviziva asi vachivhiringidzwa naSatani. Mwari achiti makabudireiko mushoko maiendepi. Unonzwa achiti shoko renyu ndakariviga mumwoyo mangu kuti ndirege kukutadzirai. Haleluya. Zviri kunzwika. Heaven and earth may pass away but my word will abide forever. The only thing chiri panyika pano chinogara nekusingaperi ishoko raMwari. Saka ufanire kubuda mushoko raMwari. Ndiwo mugano watakapiwa kuti timutsvage timbate timutsvanzvadzire mumagwaro. Tikavhura gwaro so tatotanga kumutsvanzvadzira tabata toti Abraham toti aiwa asiriye kuseri kwaAbraham ndokwaari Mwari. Saka zvanzi akatitemera mugano kuti timutsvanzvadzire timuwane zvaasiri kure nemumwe wedu. Nekuti kana watongonzwa shoko raMwari watowana Mwari. Hauna nidhi yekurara mugomo uchiita seucharumwa nechiva uchiti ndiri kutsvaga nyasha. Mwari haasi gudo rinowanikwa mugomo. But nhau yekutsvagwa kwaMwari yakapedzeswa ka nemupostori ndo vhesi yede kupedzesera endai pa 10:6 dzavaRoma ndo payakapedzeswa vhangeri yekutsvagwa kwaMwari. Teerera kwazvo. Asi kururama kunobva pakutenda. Kunoti kudii? Kunoreva kudai. Dzokorodzai. Asi kururama kunobva pakutenda. Yes, dzokorodzai. Asi kururama kunobva pakutenda. Dzokorodzai. Asi kururama kunobva pakutenda. Kururama kunobva pakutenda. Kunoti? Kunoreva kudai. Zvichireva kuti kururama kunotaura. Kururama kunobva pakutenda kunotaura kuchidai. Kunoti? Usati mumwoyo mako. Usati mumwoyo mako. Ndianiko uchakwira kudenga. Ndiani achakwira kudenga? Ndiko kuburusa Kristu. Kuti aburutse Kristu atifire pamuchinjikwa. Kana ndianiko uchaburukira kwakadzikadzika. Ko ndiani achaenda kuHadesi? Ndiko kuburisa Kristu kuvakafa. Kuti musi wakafa Jesu vanhu vakasara vakabata musoro so. Zvino zvaakanzi iye akafa akakwira ndiye akatanga adzika kumwoyo wenyika. Zvino zvaaenda kumwoyo wenyika anonomutsa ndiani?
hanzi kururama kunoti usafunge uchidaro. Kururama kunoti usati mumwoyo mako ndiani achakwira kudenga kuburutsa Jesu. Kururama kunoti usati mumwoyo mako ndiani achaburukira kwakadzika ndiko kumutsa Jesu kubva kuvakafa. Asi kunorevei kururama? Asi kunoreveiko? Kururama kunoti shoko riri pedyo newe. Takachipfungwa kuchaita rusha pakutenda Mwari. Kururama kunoti shoko riri pedyo newe. Ndiro shoko ripi? Mumuromo mako. Shoko riri mumuromo mako nomumwoyo mako. Shoko riri kumweya wako. Ndiro shoko rokutenda ratinoparidza. Saka uri kuona kufanana kwadzakaita mabasa 17 yati mutsvadzvadzire hasi kure nemumwe wenyu. Romans 10 yati shoko riri pedyo newe. Hadzi riri pai? Shoko riri pai? Saka unoda kukurosa bhodhi wachienda kuro. Handiti shoko wanaro wakwira bhodhi here iwe. Kana ukaona dhiski handiti shoko watoonaro. Kana ukavereka bhaibheri handiti shoko watoonaro. Kana ukaenda paSoundCloud handiti washoko watoonaro. Kose uchifunga kuti ndiani achakugwirira kudenga kunoburitsa Jesu kubva kudenga iko. Kana kuenda kumwoyo wenyika kunomutsa kuvakafa shoko. Hanzi usafunge izvozvo. Saka munhu anouya achiti munhu waMwari ndingaite sei kuti Mwari andinzwe? Watotanga zviri kunzi kururama kuri kuti usafunge uchidaro. Sei uchifunga kuti pane zvaunofanira kuita kuti uwane Mwari. Saka ndosidha mari munhu waMwari ndataya kunamata zvaramba ndanga ndati ndikupei kamari inini manje. Handindida kupa Mwari saka indini Mwari. Wadingotumira wega. Handindi munoti munozivana naye ingobatai kamari aka. Mwaka yapana pakanza ndati ngonitaurira chamunoda ndikutengerei. Because zvinhu zvangu hazvi kufamba tiri mota 2 dzakatozotengeswa nezimura pabhodha. Saka ndiri kungofunga kuti pamwe Mwari pamwe ndikasidha zvinofamba. Ndikati hapana chandinoda kutengerwa newe. Baba wako havana kukubhipa here nezuro. Zvikati kumazviziva sei zvakaitika. Ndikati mweya waMwari uri mandiri wanga uripo pazvakaitika. Unozviziva kuti baba wako havana ndau izvezvi. Ndisadaro munhu waMwari ndikati chichorafonera uvabvunze. Uda kunditengera sutu baba wako wakapedzera kuvatengera sutu rini? Kati na baba wangu hatinzwisisani. Kati akakuudza kuti baba vanotengerwa sutu kana vachinzwisisa ndiani? Wakamunzwa pachinzi baba ngavanzwisisa. Iwo pavanenge vachinzwisisa unonge uchiitei? Ndokubva ndamuti kwira bhazi unoyanana nababa vako. Mari yaungoda kunditengera ye inotengera baba wako. Watopedza. Ukasachenjera munhu waMwari unoreplace munhu akabereka munhu panyama chaipo. Kune vanhu vasisade kuona vabereki vavo nekuda kwechechi dzavanopinda. Parisati paridze chidaro chaMwari. Baba vako mubereki wako vakakuyamwisa amai vako usinganamati iwewe. Se uchifunga kuti vanofanira kutanga vanamata amai vako kuti vadye shuga yako iwewe. Pavakakubvisa manapukeni wainamata here? Akakudzora zvokuchengeta vabereki zvine chekuita nekunamata ndiani? Paukamera mazino wainamata here? Mwari akadii kuti uchazomera kana waakunamata? Ungada izvo zvisina kana zino keyo uine manyada ega ega. Toti kuinda anamate. Kunamata akakumere mazino. Mwari akakupa mazino usinganamate. Wakuti haudi kuchengeta mubereki nekuti anamate kuchechi kwaunopinda. Inda uri fuza rakadaro iwe. Hatiparidze shoko tichidaro shamani. Chengeta mubereki wako. Kana usingatochengeta mubereki uri gava izvezvi wakamira panapa. Uri gava. Indakamira pano ndochengeta mubereki wangu. Ende handimuchengete nekuti anonamata. Haanamati. Totozviziya. Totenga shuga. Grocery svidu chairo. Torivhesa mota totiburitsai grocery. Muri kungodya nekuti muri mubereki. Hazvina chekuita nedenga izvi. Mapedza kudya muchangonotsva stew. Pati musati matsva imbotsenga izvini. Ko matadzidzwa nani. Yes. Unochengeta mafundisi kusvikira mukadzi wako akutengerwa mabhurugo nanasisi vake. Chingosidha chete. Akubereka vana.
vakubvarirwa mazambia. Sheketa munhu waMwari. Vakadzungaira vanhu vakaita sewa havafanire kuvhota futi, vanozotisira munhasiri. Musakurose bhodha vadikani. Simudzaro kurwa kundinamati. Musakurose bhodha vadikani handiti? Musakurose bhodha handiti? Baba ndiri kutendai. Ndimi mutsvene. Takagoverwa utsvene hwenyu. Tinokutendai nekuti makatikoka kwamuri. Makati kwatiri uyai ndikuzorodzei. Tiri kuona zororo remweya yedu from all the toiling that we had done in the past. We salute you, Lord. We submit ourselves, we surrender unto you. We cannot add anything unto you, neither can we take anything out of you. You are the epitome of sufficiency and righteousness. We have provision of all that we require in this life and in the life to come. Thank you for such a correction. Thank you for such edification. Thank you, Lord, for making it possible that we may come to partake of this heavenly food. You paid a steep price on Calvary, that we may be purchased unto God, that we may become his people, his sons. We are sanctified through your blood. We honor you in your wonderful name. Amen. Kumbira Jesu maoko. Tatishokora nhasi rinonzi Ekron handiti? Saka ukada kukurosa unoita sei zvako unofa. Usabude mushoko raMwari. Kana ari pari kunzwa kuti Mwari wamudana kuti aponeswe. Kristu tinokutenda, ndimi makatitora kubva kuri. Kristu tinokutenda, Kristu